lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Vasikana, makadii, makadii veduwe? Good to see you, good to see you. Moroi, moroi mese mese. Ndanda kusuwai zvakanyanya. Munofara here, madiaries? Hallo, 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 hallo. Muri kundinzwa here? Just say something ndinzwa kuti muri kundinzwa. Muri kundinzwa here? Hallo, Lucinda, Memu, Derek, good to see you. Ah, hanzi jazz, reggae, zim dancehall pano nhasi. Makadii, makadii veduwe? Ana Lilian, vana Loisi, Memory, Zanele, Betty, Reta, Retavile, Zanele, Martha Matleza, Derek, Chiedza, Shumbresi, Roslin, Zapasi, Mampala, Tadiwa, nekuwanda kwedu tese handichagona kumhoresa munhu wese noti takawanda. Makadii veduwe? Ende ndanda kusuwai. I love you so much. Ngatimbotanga nekuudzana love. Handiti muchiri kundiziva? Vanosiuya vatombotamba navo vai. Totanga nekuudzana "I love you, I love you". Togara tichitaura kuti vamwe vedu panapa ka, unenge usitorina munhu wacho anotombokuudza kuti "I love you". Saka kana tambosangana panapa so, tinongotanga nekuudzana kuti "I love you, I love you". Tikangoisa mweya wokuita love so, zvatotaura zvacho zvese zvinotanga kunzwisisika. Unoziva, mheno zvinongoitika so, kana munhu, kana mukangoti love ka, unobva mangoona kana chibitterness chatoda kutaura nezvacho chacho chinobva chatinyevenu. Saka ngatingomboudza kuti "I love you, I love you, I love you". Inini I love you, ladies mese muri pano. Ndaona pana varume vari pano. I love you, the love of God. Ndinongonzwa kufara ndiri pakati penyu, tichingotaura nerurimi rwamai vedu so, tichingotaurirana nezvemaissues of life. Pane mamwe maissues ekuti ka, nyange tikada kusataura, anongorarama aripo. Chinhu chinongonzi bitterness and betrayal, chero ukada kuhwanda, unonzwa munhu sechina, "Handina kana bitterness," asi apa uri kubhoila mumwoyo. Wakambozviita here kuti tosvika panzvimbo woti, "Inini handina kana bitterness nemunhu, ini handina, handina," asi mumwoyo nerimwe zimunhu rokuti rakanyorwa rikaita kunge rakaitwa engraved muhana mako, haugone kana kuriririsa zimunhu iroro? Saka toda kungotanga nekungoti "I love you so much". Julie Jules hanzi, "Love you, Evangelist, from Diaries." Thank you so much. I love you, Lucinda. I love you, Fadzi. I love you, Meg. I love you, Nokutenda. I love you, Gladys. Thank you. Oh, thank you so much for being here, Gladys. Chiri munhu, ndinotenda nekuvepo kwenyu. Janet Zambezi, I love you. Ah, hanzi Cecilia sanzi, "Ah, long time, Evangelist, missing you." Asi kana mainditifunga, inga munambonditsvaga veduwe, kana kumbono ari kuisa inbox kuti muri kupi. Asi kana ende makaipa, ndinofunga vativiri kana vatatu vakangoti, "Kuevangelist mazuva ano china chiri kufamba sei?" Iv, I love you. Vaida, I love you. Mavis, that is real, Evangelist Debra, rudo chete. Ah, zveshuwa, because rudo rwachoka harutengwe. Ndo chinhu chemahara chandakatozoona kuti ndo chinhu chega chega chemahara chatogona kungopanana pachedu, mahara chaiwo, pachena, because ruvengo rwuriko, asi rudoka rushoma. Saka tikangorwupanana ipo panapa padiaries, kungozoti once a week tine nguva yekunguya tichiseka, tichipanana rudo as sisters. We, you know one thing about us women, there is something chiri common. Maproblems atosangana nawo mamwe chete. Togona kusangana nawo mastage akasiyana, asi at the end of the day maissues atinosangana nawo tese anongori mamwe chete. Kazhinji we find it's a cycle. Umwe anenge ari pacycle yekuchata, umwe ari pacycle yekutanga relationship, umwe ari pacycle yekurambwa, umwe ari pacycle yekuita reconcile, umwe ari pacycle yekudini, umwe ari pacycle zvichingodaro, asi maissues edu mamwe chete. Umwe ari kufara mumba, umwe ari kuchema, tichingodaro. But the important thing is, as women tinoda kungosangana pano, tichingodi, tichingosapotana, tichingocomfortana. Nhasi tichataura nyaya yechinhu chinonzi bitterness nebetrayal. Chinhu ichocho chinopunza marelationships, chinopunza happiness, chinopunza madreams, chinopunza mavisions. Chinhu chinonzi bitterness, ukasagona kuchihandla, unopedzisira waroya. Do you know ipo pano patiri, tikada kutaura chokwadi hedu, tichibvunzana, unogona kutozoroti wakatozomboroya kane nyaya yechinhu chinonzi bitterness. Kutoenda panganga chaiko kunoti, "Nhasi ndiri kukumbirawo mheni chaiyo, mundirovere munhu nemheni." Saka ino chinhu chinonzi bitterness chinorwadza. Ndoda kutanga kumhoresa Sis Melly, ndichiti makorokoto, Sis Melly. Tiri mugore idzva. Ndakapedzisira kuuya panapa last year 2020. Vane announcement yavabva vaisa, hanzi 7 p.m. musakanganwe, tiri kubvarura, hanzi tiri kubvarura mushurugwi nhasi. Sis Melly, hameno mushurugwi nhasi. Dai ndiri mushurugwi, enda tofanotiza. Ah, hanzi nhasi ari kuita kubvarurwa, bvarurwa mushurugwi. Tiza, tiza mushurugwi, tiza, tiza mushurugwi. Saka ndoda kutanga kuti titende Sis Melly. Handimbozoti pese patinotanga totanga nekutenda Sis Melly. Ngatingovati, "Sis Melly, thank you for this opportunity yamunotipa kuti tingoita kachina kedu kemadzimai katinouya." Nothing special, nothing much, but just our time to be us and be real and face certain issues, tinyatsodzitarisa kuti nhasi iwe, nyaya iwe todambotarisana newe. Saka let's just ndibatsire kungotenda Sis Melly nemukana uno wavanondipa kuti ndingouyawo panapa pamadiaries. Platform yavo, it's very expensive kubuild a platform. Platform is a brand. Saka brand yako haudi kuti munhu, vanhu vanguya vachitamba tamba nebrand yako. Saka ukaona vachitotibvumidzwa kuwana mukana wekuti tive part of a brand, it took a lot to build this brand. Zvinemo, zvine sweat, zvine kutukwa, zvine kurohwa, zvine kunyeyewa, zvine kushorwa, zvine sleepless nights for it to be a brand as it is. Tichiuya tichiungana in our hundreds, it took a lot into her life, into her marriage, into her emotions, into her everything. Saka ngatimbovatendei kuti, "Sis Melly, thank you." Yes, thank you so much. Vaidhabva atoita, hanzi, "Thank you, Sis Melly." Hanzi, "Wanda mushurugwi, wanda iwe retapi, ngaawande mushurugwi." Hanzi naSibongile, "Thank you, Sis Melly." Lucinda, vedu wetinamatirewo kuno eNew Zealand, kwaita earthquake. Ah, we are with you in prayers. Funge Mwari ngavakuchengetei, Mwari ngavakurwirei. I know kune vamwe pamwe vari vaaffectwa, but tinongoti Mwari ngaakuchengetei nezita raJesu. Hanzi naShelly, "Thank you, Sis Melly." Vaida ari kuti, "That's true." Ngatimbotendei Sis Melly, vasikana. Ndokumbirawo veduwe, ngatingomboatendeiwo, ngatingotiwo thank you, thank you. Ndibatsireiwo kuombera kuti, "Sis Melly, thank you for this opportunity." Vaigona kungoishandisa kuita nguva yekuridza marekodzi chaiyo, vanhu vachitamba. Vaigona kungoishandisa kuita nguva yekuti, but vakaona kuti panoda kachina kanotiumba, tichiti tikati tambe tambe, tikati farise farise, touya tongodzorana. Ezvino takabuda muChristmas umu, takambofarisa veduwe. Vamwe vedu hameno kuti takasvika papi, taijamba unge hameno patichasvika. Vamwe takafamba tisina kupfeka, vamwe takadya zvatisingadye, vamwe tikanwa zvatanga tisatamborumwa nekufarisa, vamwe tikarwadzisa vanhu, vamwe tikarwadziswa ndisu. So many things happened paChristmas. Vamwe takaluza vanhu vataifara navo, but now we are back in 2021. Toda kungotenda Mwari kunyanya pakutanga nemukana iwe wekusvika. Unozwa, chero usinganamate zvako, but hazvireve kuti Mwari hakuna. Mwari vanenge vakatokutarisa vachikuchengeta. Tichimbofinyinya nekufarisa kwatinoita kwese kuya kuya, tichipinda matinopinda mese muya muya, Mwari zvavo ziso ravo rinenge rakadii? Rakatarisa. It's just a matter of time. Saka nhasi toda kungotanga nekutenda Mwari, titi totenda nemukana uno, totenda Sis Melly zvakanyanya neplatform ino. Toti Mwari ngavarambe vachikusimudzai, Sis Melly. Ngairambe ichiuya platform ino, because vanhu vari kubatsirikana. Nyaya dzamunodhila nadzo paplatform pana paSis Melly dzinotyisa, dzinorema, asi Mwari vakakupai nyasha for a reason like this and for season like this. Saka toda kutenda nekuti muri kusheya mukana iwoyo nesu. Ndoda kutenda zvakanyanya. Saka nhasi toda kutaura nyaya yechinhu chinonzi bitterness. Ndazembenge ndichifunga kuti bitterness neShona tinganyatsoiti kudiko? Ibundu, ameno. Ndimbonditaipireiwo timboona bitterness tingaiti chii neShona nhaimi. Wakamboita bitter rinenge zibundu, so rinoita kunge zibundu rekuti chero kana wakumedza matokuona munhu wacho. Ini ndinongoti umborifunga, hameno vakaita bitterness. Ini ndakaita, hameno asatiwo. Kana pane asati, ngati ini handisati ndaitawo, tigomudzidzisa kuti inofamba sei. Asi kune vakamboiita, tingati bitterness chii nhai? Tingaiti chii? Hanzi godo, asi godo ijealousy kanhai Betsi? Godo batsi, godo ijealousy. Chigumbu, ehe. Tari tari anenge aedza, hanzi chigumbu. Indofunga kuti chigumbu kana kuti bundu. Hanzi Bheti vabhawa, hanzi kuvava. Chigumbu, ende chigumbu chiya chiya chekuti ka Hachimedzeke zizondo. Lizi, iwe Lizika, Lizi, usadondidonhedza pacheya. Hanzi izondo, akutaura zondo remombe chairo risingamedzeke. Aiwa, inyowani oti ndiri kurwadziwa nezondo, ndine zondo riri mwoyo mangu. Hanzi chibhibho. Juli vedu, ngatimboseka iwo. Hanzi chibhibho, godo chibhibho. Kubatikana, kubatikana kunogona kuida. Hanzi naeni, hanzi igodo zvese, hanzi godo nechi zvese rabva zvairi godo zvakasangana nebundu. Ehe, that is very close. Ehe, eni izvozvo I agree with you. Zvikanzi naVaida, God sent, she found a purpose. Sisimeli did a very good, thank you. Ah, Sisimeli vakuti chibhibho. Simeli makudzokororawo kuti chibhibho. Hanzi pfundi pfundi, ipfundi pfundi. Ehe, because you know what, it's very rare kuti munhu aburitse pachena kuti ane bundu newe, even achitokuvenga. Kashoma kuti munhu akuudza kuti "I hate you." Ukazoona atokuudza ka, indofunga ndingatomuprefer anondiudza pana asingataure. Hanzi chiice nevanhu vari panapa ka. Kuvaviwa pamwoyo nechibundu, kurwadziwa zviya zvinonzi kurwadziwa zviya, kuita mai rwadziwai chaivo. Hanzi kugununguka. Ah, vasikana ka, vanhu vepanongoti havachagoni Shona. Kugununguka, ndashayiwa kuti kugununguka, unongoita kugununguka mumwoyo mako. So uchitokuona kanjani ukazoona munhu wacho akakupa zibundu iroro, unoita kunge uchadiko, kunge uchachinja rodhi. Wakambochinja rodhi here waona munhu usingafariri? Pamungori tu chete, iye ari kubva uko, iwe uri kubva uko. Apa iwe uda kuzviita gamba kuti hauna chekuita naye, makusangana paipe kuti muignowana hazviite kuti mumhoresane futi une bundu. It's a very difficult situation, handiti? Saka ah, ndo zvimwe zvinhu zveupenyu zvokuti unenge wakatakura chiaisi charehwa naSimeli, une chiaisi chako chichikubanda, chichikutonhora mukati memwoyo. Hanzi naBelinda Bobo, kubatikana at the same time usingakwanisi kuzvibuditsa pachena. Amen. Saka ndo zvimwe zvinhu zvatinoda kuti nhasi timbotaura nezvazvo. I like Belinda kutaura kwaita kuti haugone kuzvibuditsa pachena. Saka bitterness ka, kureva kuti chinhu chausingagone kutaura nezvacho, maybe because chinozoita kuti chii, chinozoita kuti chisataurike nezvacho? Iwe wagumburwa, warwadziwa, kana chiri so clean and clear, chii chiri kuita kuti chinhu chacho usagone kuchidi kuchitaura? Saka zvine maissues, mafactors akawanda. Kureva kuti achiita wacho maybe haugone kumutsura, wakamboshungurudzwa pamwe kana naamai chaivo. Handiti sitinge tichizwa kuti amai havatuku? Handiti tai takaudzwa kunzi unotanda botso, kana kuti Bhaibheri racho rinobva ratotaura kuti ona chii, your mother and father. Havatukwi, havatsiurwi, havaite sei, but vobva vakurwadzisa zvokuti unoita zibundu. Pane nhozvokuti ndamai zvavo, asakomanaka vanenge vakusiyira bundu. I remember pamagrupu iwaya nyaya dzinombobuda, indakatomboverengawo kune rimwe gurupu randaive nyaya imwe mukadzi akati, anzi amai vangu vakatora murume wangu. Amai chaivo ndobva vatotora murume wemwana, ndobva vatoita murume wavo, vakatogara naye, zvikatonzi vatone mwana wavo nemurume wemwana wavo. Saka zvinosiya zibundu zvinhu zvakadaro. Haugone futi kuti uchiti chike haminoti ipapo ungariburitse here zibundu rakadaro? Handizoti zvinoitika here, but maybe kana vatobuda pachena varoorana, unogona kuvaendera kuti mama makandirwadzi. Ko kana zvikasambofa zvakabuda pachena, uchingoita zvekuona kana kuti zvekunzwa, asi uchinyatsoona asi zvisina evidence, izvozvo ndo zvinonetsa manje kuti uzviconfronte. Hanzi naPerpetua, ini ndikamufunga munhu iyeye ndosvipa mate ndichitaura zita rake. My way, and that's a case to someone. Kusvipa mate uchitaura zita rake ka, uri kukoza kesi kuupenyu hwake. Zvikanzi naVaida, kurwadziwa nemumwe munhu, ruvengo rwakanyanyisa. Munhu wacho pamwe haaite kumuudza. Lucinda abva ati zvakaoma kani, ini my face always sells out because ndinobva ndati anobva aratidza neface. Ehe, saka sometimes you find kuti mukutraya kuda kuzvihaidha kuti handizvitaure, but something inside you will say it all. Pane chinobuditsa kuti kunyepa chaiko hausi kufara. Iwe unogona kufunga kuti vanhu havasi kuzviona, but face yako inogona kufinyama, like zvokunzi hanzi ndogona kusvipa mate. All those are responses kuchi kubitterness. Saka bitterness ngatimboitarisai. Chinozoita kuti iwewo utadze kutaura nezvacho ndechekuti, one, unogona kunge waita assume. Just one minute, give me a minute, please. When you received the payment? Today. Today at what time? 11. 11. So he didn't take back? It was. He didn't take back? No, I even phoned him. They said someone's coming to collect. So you have to put it properly. I can't do it outside it in the water. Thank you. Thank you. Hello. Okay, sorry. Saka ndanchitizvo chinoita kuti usazogone kubudisa pachena, one, inyaya yekuti maybe hazvina mazwi mukati. Kune zvimwe zvinhu zvokuti unorwadziswa, munoziva kuti pane vamwe vanhu kuti haugone kuti wakanditi zvakati, asi anenge akaita ziaction rakakurwadza zvekuti dhu, rekuti haana kutaura nemazwi, but akakurovera ziaction. Pozoita number two, zvekuti akataura something about you, maybe akakunyeya kana kuti akanotaura something chakadestroya everything about you. Chinogona kunge chakadestroya marriage yako, chakadestroya ministry yako, chakadestroya basa rako, chakadestroya relationship yako, chakadestroya vana vako, chakadestroya, mukatotoenda kujeri chaiko nenyaya yekuti mumwe munhu akaita careless. Hauna chauchagona kuchinja, but chakasiya zibundu rekuti ukamuona unonzwa hasha. Saka bitterness, kana tichitaura ka, pane bitterness yekuti haugone kuitaura, but toda kutanga kuona kuti uzoita bitter, chii chinenge chakaitika. Chekutanga, ndoda kuti ndimboti kune vai vakaita bitter, zvibvunze kuti chinhu ichocho chaive intentional here. Chekutanga, munhu uyu aita achida here? Aita nemistake here? Pane zvimwe zvekuti tinoita hedu bitter, but munhu aita nemistake, iye haanotomboziva kuti akushungurudza kusvika ipapo. Saka iye ari kutofamba asingatoziva kuti ndakakurwadzisa, ari kutoshamisika achiona iwo uchimuignore, kuti ndikuchiva kuti ndiri kuignowerwei. Haana kuita intentionally, akanga pamwe achitoedza kuda kuitira chakanaka, ndobva chaita go wrong, ndobva chakusiya in problem. Ndoziva vamwe vanhu vaiti, hanzi takajamba mabhodha, tajamba mabhodha, ndobva ndadi ndashandisa pasipoti yeumwe wangu. Mumwe wangu uya uya abatwa. Pane kuti achitaura kuti ai, handizivo ndakaiona sei, kana kuti ndakaba, ndiye abatwa, handiti? Hanzi ndobva atotaura akati, ndakatopiwa pasipoti naningi, hama yangu, akatondipa, takatowirirana. Saka vakapedzisira vasungwa vese nechi neuya uya akabatsira. Saka paakazobuda mujeri, akabva adhipotwa, akadzoserwa kuZimbabwe. Akanogara achinditaurira achiti, hanzi, izvozvi upenyu hwangu hwakabva hwaparara, handichakwanisa kufamba kunyika iyoyo. Ndakanga ndine basa rangu rakanaka, dai ndachitogona kuchengeta vana vangu. Ini ndaiti ndamubatsira, iye asungwa. Chii chaakataurira zita rangu? Iye wacho uya wakamubvunza wenyakusungwa uya anoti, funge ndakanga ndapererwa, handisati ndambonyepa. Kuti ndichiramba ndichinyepa, kuti nditi ndakaba, ndakaona kunge futi ndinozoonekwa kuti ndanyepa. Ndikati rega ndichingotaura chokwadi. Saka mukutaura chokwadi muya muya, the intention was kuti pamwe ndonzwirwa tsitsi, ndataura chii? Chokwadi. Only to find kuti chokwadi chiye chiya chauri kufunga kuti ndagonawo, chabva chatoomesera mumwe munhu akuenda kujeri, and munhu uya achada kukuona kana kunzwa zita rake. And ukazvitarisawo zveshuwa, munhu wamuparadza haachakwanisa kuita anything. Adhipotwa, aenda kujeri, abuda, aenda, adhipotwa. Why? Haana kuba, haana kudii, akanga abatsiraiwo upenyu hwako. Saka pane zvimwe zvokuti hazvisi intentional. Saka ndoda kuti ndimbokubvunza iwawo, imi muri pano vasikana, chimwe chinhu chawakachengeta mumwoyo mako nhasi chiri kukurwadza ichocho, was it intentional? Ndo chinhu chekutanga kana uchida kudhila nebitterness. Tarisa kuti chakanga chiri intentional here, haisi mistake yakazongoitikwa hayo, kuti pamwe chizobuda chakadaro, but iye munhu aitofunga kuti ari kudii, ari kugona. Then pozoita zvekuti nyakuita chinhu uyu aitori intentional. Kune umwe anoti, uchapfidza, ende ndichatomeka sure kuti ndakudestroya. Atotaura, ende ndo intention yake. Uyo anorwadza because ari kutotadza kurara siku nesikati achiplana kukudestroya. Ari kuda kukurwadzisa, ende anotori negoal yekuda kukurwadzisa. Iyeye anorwadza because you know kuti akatokuvenga, ende anogona kutokudza kana kuti anoudza vamwe vanhu kuti ninge achafa achitambura. Izvozvo ndo zvinoita kuti chero macases mamwe atinosangana nawo muupenyu, panotoita umwe munhu anotaura kuti uchazviona. Paanoti uchazviona, anogona kuenda kun'anga, anogona kutonofamba achikutanisha image. Mazuva ano esocial media, social media yakaipa zvekuti inonge inofamba nemweya wasatani kana kuti nezimwe ziutsinye. So unotoona munhu agoti, dhara dhara dhara, ndakavenga Sisimeli, Sisimeli vava vakazodai, kana kuti ndakavenga Rumbidzai, Rumbidzai akazo, iri nyaya yekunyepa, dhara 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 dhara, obva aikanda, obva atarisa manje pasocial media uchibvarurwa bvarurwa, achiseka achiti, ya, ndakugona. Iye bitterness iyo inorwadza because it's intentional. Anyatsozvironga, akunyepera achiziva, atozviplana. Saka glory yake iri kukuona muchitambura. Unozoti so pane zvimwe zvokuti kana tiri panapa nhasi, kana iwe uri pano, kana tomboti uri panowo zvako, une kana kuti une bundu nemunhu, kana kuti wakavenga munhu zvokuti unonzwa kufara ukamuona achitambudzika. Ah, ndongokumbira kuti nhasi dai Mwari vakativhizitira takadai izvozvizvi. It starts with asi tiri panapa, ukaona une ruvengo rwekuti unonzwa kurara hope uchitambudza mumwe munhu, zvekuti ari kutambudzika mumweya make, iwe wonyatsorara hope kuti pfugo, kuti nhasi ndamugona. Mwari ngaatiregere. Ndozvo tinombozviita, takambozviita, tinombozvifunga, asi Mwariwo pamwe varikuda kuti chi vatibatsire mwoyo yedu nhasi. Unogona kunge uchirwadziwa nemumwe munhu zveshuwa, akakurwadzisa. Asi nhasi nokumbira kuti dai Mwari vatigonera pakupera kwatichaita kutaurirana nhasi. Toda kuburitsa zimweya iroro. Wai ndiri kudaro? Tikasagona kucontrola zimweya rebitterness, unogona kusazviziva, but bitterness iri mauri inokonzera kuti uite bitter kune vamwe vanhu. Bitterness isina kudealiwa nayo mauri inokonzera futi kuti upe bitterness kune vamwe vanhu. Abuser, abused can also be an abuser. Ndo zvinoita zvinhu zvacho zvinopedzisa zvaakuita cycle. Iwe unenge une bundu riye raka uchifunga kuti harisi kuonekwa, but something in you will sell out kuti une chawakatakura. Nyange ukada kuedza kurivanza, but rinoaffecta attitude yako, rinoaffecta face, mafacial gestures ako chaiwo, they are affected. Iwe unongofunga kuti vanhu havasi kuzviona, but unopedzisira wa munhu yaane rafu, unopedzisira wa munhu anodaira vanhu rafu chaiye chaiye, unopedzisira wa munhu wekuti hauna tsitsi nevanhu. Zvarinoita zibundu riya, ukarigara naro for too long, rinouraya inonzi compassion in you, because wakarwadziswa, hausisina compassion nevamwe vanhu. Unonzwa munhu achiti, "Ai, ndakasangana nazvo wani, zvinoshamisa chii? Chii chinoshamisa? Ndakatombona kana mumwe munhu achitotorawo murume wamunhu, zvikanzi, ai, ndakatorerwa wangu wani, zvinoshamisa chii?" Saka there is something that dies in you because wakachengeta chii? Bundu. But iwe unogona kusazviona, asi my prayer is, kuchengeta bundu kwacho hakuna benefit kwauri. Let's be honest. Chero ukarwadziswa zvinenge chikaita chiaizi kana kuti chikaita chibhibho, hachina benefit. Instead chinokuremera. Wakatakura kurema uchifamba. So unoziva, chero wangu wakachena sei, kana wakatakura bitterness ka, hamheno zvainozongoba pauri. So unozongoita kamwe kakuunyana kausingaone kana kumeso chaiko. Unozongoita rimwe ziso so rinenge rinongoratidza kauhasha, kauturu. Voice rako so rinongoita kamwe kauturu. Kungotaurwa newe zvakanaka, unozoonenge wangu wakachena zvekuti kana vamwe ana vamboti vana Giribheti, vangonzwa kuti ana Giribheti, kana kuti ivo vana anonzi vanani, rimwe zita ravana Giribheti ava, kana kuti vanani, vana musoro bhangu, anotokutarisa wakapfeka negogo yako nemaearrings nechimwe, wakaisa matsiyo dzinotaurwa nasimelis, wakadzigadzira. Inhasi nda kunyatsogonawo sisimeli, vachazondidzisawo nevamwe panapa. Wakaita tsiyo dzako saizvo zvazve dzakaitwa zvezviya, munhu achitoti, "Akomana, pane zvemusikana." Anobva asvika achida kuti, "Regai nditaure navo sisi." Apa kungovati o oh, uturu uya uyaka hausarudze pekurasikira, hunenge hwazarisa. Unodaira mumudairiro kuti unozoona uzoti wawiga kumboti, "Asi bhudhi vaive ndavadaira zvakadaro, ndandavadairire?" Apa uri kutodoimba, asi uturu hauchagona kuhucontrola, hwazarisa. Hanzi nahati, "Thank you, Evangelist. I really needed to hear this. I need to let go nekuti zvinodya inini." Yes, hati ende zviri kutodya iwewe. Iye wacho wakasatakurira ka, haasi pamwe haasi kutozviziva kuti zvakasvika ipapo, kana kuti ari kufunga kuti now 5 years wakaburitsa mwoyo mako, saka hachisiri kutombonetseka nezvazvo. Iwewe manje ndiwaomerwa. Apa musikana mamakeup makaisa, makachena, mainhiya, kungonzi gume mukomana ari kutoti, "Ndaona musikana, aona gogo," akati, "Ndawana amai vemusha, ndiri kutsvaga mai vemusha." Anotozobva ipapo, kana nhamba anga akupa ka, anga apa, anenge anga ari kudedzera nhamba yake, ozonzwa bitterness iri kuflowa, anopedzisira akupa dzekunyeba dzekupedzesera 3, wokupa 3 dzekupedzesera dzekunyepa, otegai ndisiyane nazvo. Abva ipapo anoti, "Maiwe, ndanga ndanyura nhasi zvangu ye." Handiti muri kuona? Saka iwe unonge usingazivi kuti ndo pazvasvika. Inoita overflow. Bitterness can overflow. It can overflow netone yevoice chaiyo. Wambonzwa munhu achi nhaye nenge ye, chii chacho? Taura hako, chii chauri kuda? But chii chacho yatokuratidza kuti maiwe, pane nyaya. Saka unogona chero panga pari pabasa chaipo, vakafunga kukupromota, unonzwa zvonzi, "Ha, nenge anoshanda, but hameno karafu kaanako." So ane chimwe chirafu chisingaite. Iwe unonge wachijaira because une zibundu rawajaira kugara naro. Saka overflow iye iwe watoijaira. Munhu akazokuti, "Wandidaira rafu," unototi, "Inini chaiye handiti wanditi chii nhingi?" Ndikati chii? Ndangoti chii? Unonge kwauri hauona kuti tone yako payati chii chacho ine rimwe zibitterness rinobhowa. So wakambonzi nemumwe munhu futseki, unoziva ndikakuti futseki ndichikutuka, ukanzi futseki nemunhu ane bitterness, zifutseki remunhu ane bitterness rinoita kunge rakatakura mapini, kunge rine matemo, hameno zvarinoita voice racho. So unonyatsoinzwa kuti futseki yacho iyoyoka ine kutuka kwakadzama. Futseki yemumwe munhu ari light ka, unogona kusatomboinzwa kuti hazvina basa, but zipfutseki ukariitwa nemunhu ane bitterness, hameno zvarinoita. So unonzwa kuti, ya, enda pa ndatukwa pa. Kutukwa ikoko kunotokubanda, unonzwa kuti andituka nemwoyo wake wese. Saka bitterness is dangerous. Pozoita zvekuti imagination. Ndoda kuti umboita assess bitterness yaunayo. Is it intentional? Was it unintentional, kuti yakaitwa hayo mistake ukarwadziswa, kana kuti it was intentional? Pane zvimwe zvekuti maa muchidanana nemukomana muri vairi. Mukomana uyo ane vasikana two. Ane umwe wekuchechi waakatanga kudanana naye, ndobva vambonetsana, ndobva asangana newe, asi ndobva vazogadzirisana newe wekuchechi. Ndobva azoona kuti wekuchechi uyu ndinenge ndandagara nenguva naye, ngandidi ndidzokerane naye. Iwe wangu watobuildawo, but mamusati maita henyu nguva yakareba. Iye oedza kuti, ah, but pane kuti ndichisiya wandakaita 10 years naye, chiregai ndisiya nehangu nouyu wandaita 2 weeks naye. At least we2 weeks hake tasati tanyanya kuenda kwakadi kwakaenda mberi. Saka iye mwoyo make ka, it wasn't intentional, but asvika panguva yekuti ane ari kuasesawo zvinoenderana nefuture yake, otokuudzawo zvakanaka kuti, fungeka, there's nothing wrong about you, you were so good. Tingori ne2 weeks, but I was so happy kukuziva. But ndazotarisa kuti nemusikana wandanga ndinaye for 5 years tagadzirisana, and semunhu wandaitawo 5 years naye, ndangoona kuti pakuchiroora zviri nani ndidi ndichiroora iyeye. Aedzawo, it's not intentional, it's unintentional, but aisawo put across nyaya yake. Hongu, feeling inorwadza in 2 weeks dzekuinvesta love dzinorwadza, but iye aiedza kurerutsa nemashoko, akaedza kukuti sorry, mumwe akatotenga nemaruva ekuti goodbye. But iwewe unorwadziwa zvekuti unomuendera nekun'anga nekuti akanditambisira nguva yangu 2 weeks, asi ari kukuudza kuti nandinomuwa ndandaita 5 years naye, tangobhowanawo zvedu patakasangana. Pane mwe zvoti unoza panguva iyoyo hazvimake sense kwauri, unoita a bit of selfish nokuti warwadziwa. But zvimwe zvinhu usati wanyanya kuchengeta bitterness, zviwanire nguva yekuita reflect kuti, ah, but kanyaya aka kandiri kurwadziwa nako kusvika apaka, iye munhu ye2 weeks dzandanga ndamuziva idzodzo, zvaandiudza chokwadi zveshuwa, ingawani ndo zvazvingoriwo fair. Let me let go. Then you start to teach yourself to flush that person out of your system. But what do we do, ladies? Unotomhanya kumaprofita, ndoda kuti muite back to sender chaiyo, nguva yangu yakandiwestira, ngaasangane nemunyama, muchato iwoyo hausi kufanira kuzobuda. No, iwo wakutozviita muroyi pawangu wasingafanira kuita chi muroyi nenyaya yebitterness. So zoita nyaya yekuti imagination. Have you dealt nevamwe vanhu vane paranoia zvokuti hauna kuita intentional, hauna kuita unintentional, mawedzi awataura, iye achuza kuaprocessa nepfungwa dzake, kuti iwe unongomudza kuti afunge ah, zvakainge hembe yakapfeka iri kunamira kumashure, ndofunga kana kuti jira rehembe yako pamwe rinoda petticoat, riri kunamira, uri kutofunga kuti undabatsira. Anonzwa sekunge wamushora kuti hembe yako haiite, uri kuda kupfeka hembe yakashama. Anoita contextualize mashoko ako, agobudisa statement yake. Iye abudisa statement yake iyoyo, obva aibhilivha, aibhilivha, obva akutsamwira, obva akushaudha, obva akubloka, obva akutuka, obva afamba achiudza vanhu vese vamunowirirana navo kuti zvandakaitwa nhinge, akandishura, akanditi. Kuti uchiwana mukana wokuti unogadzirisa kwaari kuti, aiwa, hauna kundinzwisisa, ini ndakanga ndichiedza kuti aakupe mukana iwoyo. Wakambodhila nevanhu vekuti unomuti izvo, ndazoona kuti hauna kundinzwisisa, ubva wafona ti, uri right, uri right, funga ndatirega ndigadzirise paipe, ndofunga ndakaona kuti hauna kundinzwisisa, obva akata foni. Uti naimi apa iwoka you don't want to feel guilty, uri kudawo kugadzirisa kuti handisi kuda kuti ukama hwangu nanhingi hupere nenyaya yekuti chi hatina kunzwisisana. Wobva paipaya, woenda wodedza umwe munhu, pamwe shimwe shamwari yechitatu, woti, nhaiwe, uya undibatsire, ufunge nasi simeli, pane zviri kunetsa, hamene totadza kunzwisisana pai. Ndakakomenta kuti hembe yavo yanamira, but handina kuti hembe yakashata kana kuti hembe yenyu ndeyechipfambi. Ivo vari kuti hanzi ndakavati hembe yenyu ndeyechipfambi, saka ndoda kuti undigadzirisire. Sisi, watuma vhaidha, vhaidha uya unonzwa kuti kana watopindira nyaya newe, handichada kutaura newe. Vhaidha uya udzoka kuti hapana wena, hazvisi kuita. Iwe kuti urege shamwari ichienda ka, hausi kuda kuti iende ichifeela bad nekuti you didn't mean it, and azvo zvawakataura munhu iye, problem yake chi imagination yake. Problem yako dzimwe nguva hamene uri pano, sisi kana munin'ina, handida hangu kuti undirwadzirwe, usandivenge, ndiri kutoedza kuti tibatsirane because we've all been there. Imagination yedu futi can also cause unnecessary pain. Unogona kurwadziwa nemashoko asiriwo akataurwa. Why? Because wanga une paranoia pawakanzwa mashoko iwayo. Paranoia inorwadza. Unoziva kuti dare munhu ane paranoia ka, kunostressa zvekuti dhu wakambofamba uchingorutsika mazai kana wakusvika paari, because unoshawa zoti womuapproacha sei kuti umutende wakachena. Zvinonzi uri kundiita mockery, uri kundiita sarcastic. Kuti urege kukomenta, zvonzi he, nyange ndikachena, vamwe vanhu munokomenta, vamwe vanhu vese ndakomentwa kwese kwandabva, iwe wanga wakanyarara, asi ndinewe. Unoshawa kuti saka ndodhila naye sei? Saka nhasi ndoda kuti tiri panapa tidhila nyaya yebitterness. Ingomboreflecta, munin'ina kana mwana kana tete kana mainini muri pano, ingoreflecta kuti usati wanyanya kurwadziwa nezinyaya raunaro, haisi imagination here yakakuita kuti unzwe wakanyatsonzi kudii? Imboplaya back kuti wakanzi kudini. Uchazoona kuti pamwe iwewe ndiwakatora zvinhu out of context, ndiwakaisa imagination kuti ndofunga munhu ari kuti, ndiwakazvita reading between the lines. Unoza kuna munhu anzi anzi, "Ah, ini handisi munhu wekutamba naye, ndodzamisa pfungwa ndichitarisa munhu kuti ari kuti kudii." Munhu angotaura zvese zvese achifunga kuti handinzwe, ndinonyatsonzwa. Aiwa, some things hazvidi kunzwa nenzeve dzakawanda, zvazvinongori simple izvozvo, is that simple. Saka nongoti hangu, tisati tanyanya kurwadziwa nechi nebitterness, chinhu chinonzi perception chakaipa paupenyu. Kune vamwe vanhu vari negativity muupenyu yekuti chero ukataura chakanaka, iye anochinzwa one negative note. Variko vanhu vakadaro. Vanhu ivavo ndovaiva kuti chero vakasangana nemunhu, iwe unonge uchitotamba nemunhu iyeye, anenge achingoona negative nevanhu vese. Zvese zvaanoona, chero chakanakawo chekuti unoti, "A ah, shamwari, I think watadza kuona. Ai, ndaona kunge zvinhu zviya zvazvakanaka. Zipati racho handiwariona, vanhu vaya vangu vari kuhandiwa vaona, ende vaona machira acho ndeechipi, waona chichecho changa chisina kurongeka, MC wacho anga asina kupfeka zvakanaka, gauni racho ranga rakabhenda." Kuzoti munhu iye ukataura something, anonzwei? Negativity yakawandisa. Vasikana, ngatizvigadzirisei. Unobuda mumba mako wega usina kuramba nenegativity. Kune mumwe munhu anototama kurongedza mabhegi, akanditi zvakati. Ah, kunaiwe kana akakuti mukawotsvaire mumba mune tsvina, saka aireva kuti ndiri simbe, ndiri ndiri tsvina. Ndakagara ndamuona matarisiro anonditi, anondiona kunge munhu wetsvina. Ndikabika hadye nekuti anoona zvinhu zvangu zvine tsvina. Musi wemba mamatsvairwa here? Aiwa, maybe hembe dzanga dzakazara pasi, ndobva ati, "Ah, muzombonhonga nhongawo hembe dzimudzisewo pakanaka, takushaya pekutsika." Ari kutokuudzawo semumwe wake, akabva anditi ndiri simbe, ndashaya pekutsika, saka akunyenga vamwe vasikana ka, ngaachienda kuvasikana ivavo vanotsvaira mumba vacho, ngaaende, ngaaende. Naimi, unoziva kuti unosiya imba yako chaiyo nenyaya yekuti negativity mauri yakawandisa. Vanhu votochivaziva kuti vokuudza sei. Unoziva pane mumwe munhu kuti kana akuda kuudzwa chinhu, munogara dare kuti, "Nhai, saka ndiani angamuudze?" Because ukamuudza uchiti zvakati, anoona kunge mati zvakati. Vanhu vanoomerwa kuti vosvika pauri sei. Kunenge kuchatotumwa, kunge kuchatumwa ani, kunge kuchambotanga kuendwa kuMinistry of Information kuti tangai maisa advert paTV kuti nhingi tichazodawo kutaura newe nhingi. Kunge kuchatumwa minister kuti asvike kwauri neinformation, yeti zvinhu zvacho pamwe zviri zvekukubatsira. Saka nyaya yeperception, hanzi naVaida, kana ko kana iri bitterness yezviri solid zvakaitika? Tiri kusvika ikoko zvisina mistake, tiri kuuya ikoko. Zvikanzi nani naHati, kufungira, kufungisisa, dai Mwari atibatsira. Thank you. Ehe, hanzi imagination yakaoma. Zvikanzi naT Lioness, shuwa negativity yakawandisa mudzimba, yakawandisa mudzimba dzedu. Dzimwe nguva zveshuwa, chero mumarelationships edu mumabasa, chero marelationships nevanin'ina, chero marelationships mumafamily, chero marelationships acho emamarriage, chero relationship isati yasvika kumarriage. Kune mumwe mukomana zveshuwa kuti unozonzwa kuti, "A ah, munhu waMwari, musikana uya uya wandakakuratidza iuya, indaimuda, but ye haafadzike wena, inda haa haana chinofadzika paari." Anenge achingoshoropodza zvinhu zvese. Ukati ngatidai, anongoshoropodza. Ukaplana chino, anongoshoropodza. Handachaizondozomufadza sei kana taamumba? Sometimes negativity wo unoijaira, muridzi wayo hauione, but negativity inoita kuti usafadzike. Saka in the process yekusafadzika iyaya, inokupa imagination neperception yekuti vanhu havakutore serious, because vanhu vanogona kukujaira kuti haufadzike, handiti? Kana vakujaira kuti haufadzike, vanoita tumasaini twavanoita kana uripo. So munhu akatanga nyaya, opiwa kasaini kekunzi, "Iwe nyarara, nyaya iyoyo havadi kuinzwa." Iwe wobvaona vanhu vachipanana tumasaini, woti, "Madii mandinyeya?" Watione chigumbu. Yet it's because people now don't know kuti vanodeala newe sei. Saka nhasi ndinongoda kuti mukutaura kwatoita nyaya yebitterness, imbozvidii, reflecta. Unosvikirikawo here? Hauna here negativity? Hauna paranoia here? Hauna kufungidzira here kuti munhu anga achiti akanyatsotaura zvawakanzwa here? Akaita zvawakaona here? Ozoti imwe chinhu futi ndechekuti, chakasvika kuti ugumbuke ichi ndechekuona here kana kuti ndechekunzwa? Nekuti kune futi vanotakura information. Unozoti unoplanirwa so nevanhu kuti, ah, mukangonosvika muti zvakati, mukangomuti zvakati chete, matopedza. Unozoti vanhu vari around you, they know how to destroy you in 2 minutes. Munhu ari close to you anoziva kustronger strategy yekuti udestroy in 2 minutes. Nda anoziva zvaune fear nazvo, number one. Anoziva maweakness ako, number two. Saka akaziva kuti haudi kunyewa, anoziva kuti kana ndada kungomupusisa, ndinongomuudza kuti vanhu vari kuti, kana kuti wanyewa uchinzi, it's enough. Saka maybe unogona futi kuita bitterness nenyaya yekuti akauya achikuudza, akauya akatwista mawords. Iwo ndakanyewa, ningi wakanditi, ndakazvinzwa kuti wakandinyeya. Aiwa, hazviso zvandakataura, ndinozviziva, munhu akandodza hanyepe. Saka sometimes futi Bitterness yatinayo, ngative careful kuti how did the information get to you? Akatakura haana here paakazowedzera kana kubvisa kuti isvike kwauri? Chinangwa chake chekusvitsa changa chiri chei? Because mumwe munhu kusvitsa kwaari kuita ka, haasi kusvika kuti anokuda, asi kuti anofarira kuona uri isolated. Unogona kutoita best friend chaiyo chaiyo yekuti ikakuona uchitaura nanhingi, haitaure zvainonyarara, yozoya yoti, "Aiwa, nanhingi venyamakuwirirana navava." He, hameno, tichatokunzwirai kana enda kutotya kuti nyaya dzangu dzichalika hako. Zvii zvaitika? A, ndazvinzwa zvese, vanga achitotaura achiti iwe wakati zvakati zvakati zvakati, ukati iwewo zvakati zvakati zvakati, zvese vanhu vese vakutozviziva. Apa iye ari kutaura zvaanoziva iye zvisina kana kutaurwa. So zvauriwo uchanomubvunza munhu iyeye, ini handidi zvemakuhwa, ndatongokuudzawo nokuti ndinofamba newe, otherwise ndingadai ndatongokuignora, ndasiyana newe. Iwe apa waudzwa kuti rega kunodii, kunobvunza, asi bundu riya harina ndoriya ratachiti haukwanisi kunobvunza. Kawakaudzwa kuti inini ukanobvunza handitaure futi newe, hauchada kuluza shamwari mbiri. Iyoyo yacho wailuza because wane bundu, kuti uchiluza futi uyo hauchakwanisa, handiti? Saka waaslave yeuyuyu, haugone kubvunza asi uri kurwadziwa. Uye uya ukamuona wakuita attitude, iye pamwe haani zvaakatombotaura, udoedza kudaita close to you, iwe uri kungomurafura. Waluza munhu asina chaakadi chaakatadza. Apa watakura bitterness nenyaya yekuti watrusta mashoko asina evidence. Saka be very careful. Sometimes tinozosvika pekuti anzi, "Anenge wangu ishamwari yangu, haangambondinyepera, haambofa akandinyepera." Do you know that in life anyone is a potential offender kwauri? Know that anyone, everyone and anyone can be a potential offender. Munhu wese ane potential yekuita an offense to you. Munhu wese ane potential yekukurwadzisa, no matter how close you are nemunhu iyeye. Pane nguva yekuti pane kamhepo so kanenge kasatani kanongoti vhum, kakati vhum, kanongomupa mheno rimwe zipfungwa so raanongopindwa naro. Ndakazomboona, ndofunga makamboona tumwe tuvana twakasungwa tuya twainzizvo twaita hanzi pfungwa iyoyo yanga isati yapinda panguva iyoyo, pfungwa yekubata vasikana chibharo yanga isati yapinda patakanga tapinda mbomu, taida zvemari, asi pane kamwe kapfungwa kakazoya pamusoro kekuti chingobata chibharo, handiti? Saka pfungwa yekungokurwadzisa inogona kungobata anyone, pfungwa yekukutadzira inogona kungobata anyone, pfungwa yekukubetreya inogona kungobata anyone. Iwewe inotombokubatawo uchitotadzirawo vamwe vanhu. Tese pane paunozoti, ah, asi nhaimi, ko paipe ndazviita sei?" Zvinogona kusabatwa hazvo, asi wega unoona kuti, "Akomana, paipe yameno ndandabatwa nemweya wei? Ko ndazonyeya munhu kusvika pakadaro, ndandabatwa nei? Ko ndazonotaura nyaya nhingiya kune vanhu ava, ndandabatwa nei?" Unoza tese tiri vanhu, tinokwanisa kumbosvika pakutadza. Vanoenda kuchechi, munoza Bhaibheri rinobva rati, "All men have sinned and come short of the glory of God." Chinhu chese chinongonzi munhu chine ganda iri rinenge rinonzi flesh iri, somehow somehow pane paunongomboita kamwe kakufarisa so kana manyemwe. Unoza unobatwa nerimwe nyemwe rekuti unotaura nyaya yangu usingafanira kumbobva wakataura, kana kunyeya munhu zvekuti unotozoridzirwa bhero kunzi, "Naimi, naimi, unodurura nyaya yemunhu kuita kunge wasvikirwa." Mheno tinenge wasvikirwa nei? Apa wozozvibvunza papo yekuti, ah, kunde andamboita sei? Zvinhu zviya zvikazosvika kumunhu uya, unozviita uchida, but wangoita kunge wabatwa nerimwe zimweya so, kunge wagarwa. Unoziva pane munhu anoita kunge agarwa, kugarwa nemweya wekutaura chai, wokuti nyange akatanga kutaura mese munoti zii, "Ningo yakabva zodai, ningo yakabva zodai, hapana chamunondiudza, ndomuziva in and out, uya here akazenga akazoti." Vanhu vese mune mati zii, amana kuti ya ya ya, kwete kuti akamuvenga, aiwa, anambokuvenga, asi angogarwa nerimwe zimweya rekutaurisa, so mweya wemakuhwa. Saka sometimes what I'm trying to say is be suspicious of everyone. And when it happens, what I'm trying to say is rega kunyanya kushokekana kuti, "Ah, Sisi Meli, mungandidaro imimi? Ndasingafungira kuti mungandidaro." Sisi Meli munhu, vanogona kutozviita, yes, vanogona kutobatwawo nekamoment kako, yes. Chero inini chaiye, evangelist, inini chaiye, ee, ndogona kutoitawo mistake ndikatokukanganisira. Saka usati wanyanya kuremerwa nebundu, ziva kuti chinhu chese chine makumbo tu chinonzi munhu, icho chinhu chinonzi munhu, chinonzi munhu chinogona kuve chine chinzi munhu, asi chichinzi Debra, kana kuti chichinzi Barbara, kana chichinzi Julie, kana Lucinda, kana Nokutenda, kana Peter, kana Joel, kana Anna, kana chero zita rakanaka rekuti Lisa, chero rekuti Hati, chero rikave riya risingaverengeke rekuti Catherine Chinyundo, rino Rumbidzai or Rumbi, whatever it is called, unogona munhu wese iyeye pane paanogona kungoita kamistake, kana manyemwe, kana kufarisa, kana kungosvotwa. Unowamboita chimwe chinhu wakasvotwa, so wozoti, "Asi paipe ndandabayiwa neiko paipe?" Unosvika pambo kuti uzviziti hezvo, naimi Paipe ndofunga ndisatani anga azondigara. Unozonyara hako kunokumbira ruregerero, asi wega unoona kuti hei, paipe ndaita tufa. Saka munhu wese anogona kungokukanganisira. Saka iwe ukazozviti ndiri kunyanya kurwadziwa nekuti ndisisi vangu vazviita, hongu, iye ndisisi vako, she could have known better, but sisi vako munhu. Pane kamweya kacho kemanyemwe kana kasatani kako kanouya. Unoziva Judhasi, watogara tichitaura titi Judhasi, Judhasi, Judhasi aitofamba naJesu everyday, achitochengeta nemari nemari, achitofamba, achitomukawo, achitoti, "Mamuka sei Jesu? Nhasi tiri kuita sei nerovhangeri?" Achitonzi yetinamate, Judhasi otomirawo namata naJesu, zvichitofaya, achitove part of Jesus Christ disciples. Asi parakazongononzi paakapfekwa nasatani, akangonzwa kutanga kuremerwa, so kunzwa kuti, "No mhani, munhu yanofanira kufa uyu." Mweya iwoyo anga asina pese pavakabva, kwavakabva achiita zvakatonaka, anga asina mweya iwoyo. Pawakangomupfeka chete, unoita kakupfeka, mweya wacho haugare for too long. Ukatarisa Judhasi wacho, paakapfekwa nekamweya ikako, hakana kugara naye, kakabva kamuti kabuda. Apedza kutengesa, aita zvese zvaangaita, apuhwa tumasirivha twake twemari, Bhaibheri rinobva rataura kuti hanzi akabva atanga kuti pepu. Ndobva ati, "Ko chii chandaita? Chii? Ndatengesa mwana waMwari. Chii chandaita? Ndinowanei pazviri?" Ndopaakati, "Nhaimi, kuzondisvike pakutengesa, zvazvaita sei?" Akabva aenda akanozviuraya. Pane mweya inotenderera inodaro, yekuti munhu inokupfeka, yokushandisa. Kana yapedza kushandisa, haichisinei newe, yapedza newe. Ndakamboteerera muparidzi anonzi Achiweshe achitaura dzimwe nguva, zvikanzi pane vamwe vanhu vakabatwa nemweya wokuba. Hanzi mukomana, kamukomana kadiki diki kane mutumbi mudiki, kanoenda kagonosimudza rino zisimbi remagetsi rakadai rekuti haritakurike, but kana dhimoni racho rekuba kana ramupinda, anonosimudza zisimbi iro ragorisa pamabendekete apa. Paanobatwa, rinenge richirema zvekuti kuritora kubva kwaari kuriendesa kupolisi, panotodedzwa mapurisa nerori kuti ritakure. Musi waanoenda kukoti, onzi, "Chitakura simbi yako iyi, evidence exhibit kukoti vanoiona." Anotadza kana kuisimudza, kuti, "Handisi kukwanisa kuisimudza." Kuwakamboingoisimudza sei musi wawakaba? "Hamhino, zvanhu zvandipinda." Saka pane rimwe zimweya rinombovhakacha, rinogona kuvhakachira iwe, rinogona kuvhakachira ini. Saka dzimwe nguva usati wanyanya zvako kuchengeta bundu, tarisa kuti asi zvakataurwa nemunhu izvi angari here wandonyatsoziva. Uchaona kuti dhuze mweya wakapinda Judhasi uya ndo mweya wakadii wakanga wamupinda. Mweya wakapinda Judhasi unotenderera nanhasi, unofamba, unongonzwa kuda kukoza betrayal, unongokunzwa kuda kukoza kuti ungorwadzisa munhu ari padhuze. Mweya iwoyo munhu iye hatoudi. Paunobuda, munhu iye anoshaya kuti oita sei, nekuti anenge anomawo mupfungwa dzake, anenge akuti, "Nhai, ndakaitei?" Asi mweya wakangouya ukamupfeka ukabuda. Chero iwe zvauri ipapo nhasi, vanin'ina vangu nevakoma nevanasisi, unotombobatwawo nawo. Kangani paunozozvidzora, pfungwa dzako dzadzama dzaienda? Kangani pamwe pawakatendawo pang'anga, ukanogara uchitoda kukuvadza mumwe munhu, kuti, "Ndipe mushonga, ndoda kuti munhu iye apenge, ndoda kuti adini?" Zvidhuze wakatoedza, zvikazoramba hazvo, munhu iye akatadza kupenga. Kangani pawakataura chekunyepa nezvemumwe munhu, ungoti haana kuzvinzwa? Kangani pawakarwadzisa vamwe vanhu? Kangani pamwe wakatombodanana nemukomana weshamwari yako, asingoti haana kuzviziva? Kangani? Saka the same way yekuti iwewo netumwe tunhu twekuti ukafunga kuti, "Akomana, dai ndakabatwa pane chinhu chiya chiya, akomana," asi hauna kubatwa. Uyu chete munyama yawaita ndokuti uyu adi abatwa. Saka because abatwa, chabva chaita chinhu chinoshamisa. Musi uno ndaive imwe nguva ndichidonata hangu kuprison, ndakadzamirwa, ndakatarisa maprisoners, ndikati, "Makomana." Ndakazoti ndakutarisa, ndikati, "Mwari, tiregererei." Kune vazhinji pano, takatodai pagroup, asikana, tine dzimwe dzatakapinda nadzo tese pano, dzekuti dai dzakabatwa, munhu wakaenda kupi? Kujeri. Dai wakabatwa, dai wakatobatwa, dzingani dzatakaita kana kuti dzawakaita dzekuti ungadai uri kujeri uchisevha makore akawanda zvekuti dhu, asi hauna kubatwa chete. Pozoita mumwe munhu anotoedzawo kuda kuedza kuti angobowo zvake handbag, unoita kunge hameno hameno, kana kuti angoedza kuda kungokuguma, kana unoita kunge hameno iwo ya very perfect. Zvinhu izvo zvazviitike muupenyu hwako. Ndosaka makazoona Paul Mataviri akati hanzi manomano emuroyi kunyebera utya dzvinyu, iye akarovera chi nyoka mumuchiuno. Kune munhu ati akatanga kupekera kuti ndakanyewa, unoti, "Akomana, mai ava ndofunga havatomboziva wedze kuti unyewa rinorevei." Asiwo wakanyeya vanhu, asi ungoti hauna kudini, hauna kubatwa. Saka ndoda kuti usati wanyanya zvako kubatikana, zvimwe zvinhu ingozvitarisa, ungoti that is normal human race activity. It's normal human race activity. Kunyeyana hakumbofanira kupa bunduba kana uchiwaka nebundu rekunyewa. Kungotaurawo kwaunoita vamwe, ndokutaurwa kwawangoitwa, hazvina kana basa. Kana munhu akaedza kuda kudestroy akatadza, Tenda Mwari, chirega kureketsaka nezvake, nekuti wakutozvipinza mujeri rechitu rekurwadziwa kechitu. Wakarwadziwa paukazviziva, wozoramba wakachengeta kurwadziwa kuya kunge chinhu chiri kuitika nhasi. Saka unokwanisa zvako kuzvisunungura, asi is a choice. Chandinoda kuti ndingokuudzai ndechekuti chi it's a choice. Ndiwe unosarudza kuti ndoramba ndakabata here kana kuti ndozvisunungura. Saka nhasi kutaura kwandinoita nyaya yebitterness, handisi kuti zvawakaitirwa hazvina basa. Ndozvinzwisisa, zvinorwadza. Yes, kana neni ndakatomboitirwawo, kana neni ndakatomborwadzisawo. Tese izvozvi isaiko kungoti cheteka. Iwe uri kutarisa zvako, dai kwainzi tinounganidza nyika yese, ndoti Favored Mandi uya pano. Vanoziva Favored Mandi, chimbotiudzewo vakarwadziswa naye. You will be shocked kuti vangani vanoti nyaya dzawaitofunga kuti hadzina basa. Ini ndakazomboti mumwe musi ndakanzi nemumwe musikana, zvikanzi, "Muchaziva here kuti muri mudiki makandiseka ndine uniform yakabvaruka?" Taidzidza kuchikoro chimwe chete. Ini apa handichamuzivaka, tichataura zvekuma40 years. Zvikanzi, "Makandiseka zvisingaite, mukandiseka ndine uniform yakabvaruka, ndikaita mazuva ndisingai kuchikoro ndichirwadziwa nenyaya iyoyo." Pamwe anditori pano musikana iyeye. Ndikati, zvikanzi, "Wakandiseka zvisingaite, ende ndandine bundu makore esai." Ndakatizokuregererai, ndakuonai muchiparidza mumwe musi, ndopandakazotodzidza kuti rega ndikuregerei, but nyaya yakandirwadza zvokuti apa taive makore makani, 6 years. Zvinhu zvatikaitika tine 6 years kuma40 years ago kana ma35 years ago, ameno izvozvo zvichiri kumurwadza, zvekuti akanditarisa nhasi anofunga, aitofunga nyaya iyoyo kuti mukadzi uyu zvakuita kunge ndakazviita ndakura kudai. Ma6 years, asikana, zvinhu zvingani zvamunosekana? Bhutsu chaidzo wani mumwe anopfeka yakatariswa kuyakatariswa, kwomotosekana. Umwe anotoya nedzakasiyana kuchikoro, hembe chaiyo mundoona muuniform chimu6 years chichitofamba chibhaunsa chakabata lunch box nepenzura, uniform yakapfekwa inside out. Apa hachisi kutombozviona, hachi hachikendenge. Saka it's very easy kuti unotakura bundu rinoita 40 years wakaritakura, uchirichengeta, uchirifidha. Ende zvinoita bundu retype yoka rinofarira kukureminder. Ukaona zita chairo rakafanana neremunhu akakurwadzisa, rinobva rakureminder kuti ona zita ranhenguya zvaakaita, zvoita play back in your mind kunge zvaitika musi iwoyo. Saka tachitaura nyaya yekuti zvinhu zvekuzvibvunza ndezvekuti, was it intentional, was it unintentional? Haisi imagination yangu here? Haisi perception yangu here yekuinterpreta zvakaitika? Handisini here ndiri kuinterpreta ine way yekuzvirwadzisa? Mozoti kune imwe mweya yetsvina chaiyo inoda kuti ungogara uchichema uchizvirwadzisa. Mozoti vanhu vanozvisungirira vai vai, mweya yetsvina iyaya yekutika inokucreatera ino atmosphere and situation yokupa perception manje yekuti uone zvisipo. Unoza kana wapfekwa nezimweya racho iroro rinoexaggerata. Saka ndo imwe issue yekuti hauna bitterness here because of exaggeration. Exaggeration inogona kwanziwa nezimweya retsvina chairo rinokuita kuti uone zvisipo. Munhu wavhura foni yemurume wako, waona pakangonzi, "What time are you getting there?" Iyo bva ati 10 o'clock. Hauna auto rinobva rakuvhara kuti utsvage zita kuti izita rani. Hautombotarise zita. 10 o'clock, because murume abuda na9:30 achimhanya ho, ndiye munhu wanga achinoona. Zimweya riya rinobva rakuudzwa kuti kana auya muignore zvekuti dhu anga ari kumusikana, anga ari kugirlfriend. Achisvika unenge wakatsamwa. Unoziva apa vasikadzi, asikana, vakadzi, ngatikundei nyaya yekumudhura. Imika imi, nyaya yekumudhura yakaipa. Unoziva mafesi edu zvanenge aita, ngatimboseka. Ah, indakazozvitarisa pagirasi momusi ndakarova mudhu akomana, ndikati, e nhaimi, tachibharuma dhuze vanenge vane matama sesu kudai, apo unokokati kwindi zifesi rakafuta kudai kanjani kupisa poto kana uri mudhu. Ah, aiwa aiwa, vasikana vasi mabhundu ladies, aende pano ka pano panonzi pano vedu ngatimbosekai. Hanzi naLucy, "Release the bundu, I beg." Hanzi, "Release the bundu ladies." Handi kune mabhundu boys, mabhundu ladies, vasikana ka, mabhundu ladies, release vedu. Ah, hanzi mweya wokubata mafoni t mweya wokubata mafoni zvaunoita, unoita kunge uri muhadhi basi. Kanjani paunobata foni unenge wakangorangora, maziso achiti bwebwe. Kana wazosangana nazvo kanjani kudonha kunenge kwaita fesi. Ah, vedu varega timboseka, zvimwe unotoseka namo. Hanzi, "No more bitterness." Nanokutenda naiwe unoidiko uchichengeta bitterness, uchitakudzwa mutoro pamusoro pekurwadziswa, iwe watakudzwa futi mutoro wacho. Apa munhu iye atokanganwa zvake. Maybe perception yako, maybe imagination futi pamusoro. Ah, hanzi ika musataure akomana mudhi manje vamwe musina matama muri nani. Zvino kana une matama seangu aya evangelista yakanjani apa uchifemera. Ah, inini hangu ndakaona kuti pandoita munhu pese ndopisa poto, ndikati poto dzangu dzingapera, handichada. Wakambobika zve zvaita black manje, zvinyama zvacho nematomatisi zviri kablack black. Iye paanoyaona chiblack chiyobva akanda kuoramba wokudya, ndiye adi zvowedzera bundu kuti akaramba kudya. Saka kwaangaenda ikoko ndokwaakanodya. Apa hapana kana neinformation yawambowana. Wangoona meseji yakanzi uya, kana kuti uchiona kuti ndiani ainyora, hausi kuziva. Apa pamwe adedzwa kubasa. Imagination inogona kukuuraya, asikana. Imwe mweya isingade dzimba chaiyo, asikana, inotituma kuvhura mafoni. Nyaya yekuvhura mafoni ayo yakati nakei, asi asikanaka, kana waiita, chibva wanyatsoziva kuti une energy yekuzogona kuzvisolva, because wanovhura foni wasangana, ubva wasangana nazvo, ubva watoiona chaiyo yakatonzi "I love you, I love you". Chitarisa manje apa nekuti wakuita kunge ndiwo wazvitsvaga. Handiti waenda uchiexpecta kuti ndoda kuona? Wabva wazvionaka. Saka wazviona manje, woita sei? Wanga uri prepared here kuti unogona kudhila nazvo? Aiwa, mainiya, mumboti bhii negotsi, mutangozvinzwira tsitsi, makuzvichemera, makuzvidini. Apa manje wobupedza paya, waane zimudhuriya, wapisa poto, wapisa poto paipe. Murume yanonoka kuuya, asvika ari kubwekana newe, amboedza kuda kutaura newe, hausi kutaurika newe. Obva wasangana nemwe chimudhini wecho, chabuda futi na11 p.m. mumba, chiti mumba muna musi kugarika, muri kurema, uri kurema, uri muroyi. Chobva chasiya chakutuka futi pamusoro, obva abuda, obva aenda. Kanjani iya? Three times bitterness: one, yekutoona meseji; two, yekuti pawamubvunza akurafura; three, yekuti aramba kudya zvawabika; four, yekuti ati uri kubhowa, abva akusiya kushaudha, abva abuda; five, yekuti wakuimagina kuti saka kwaabuda kwaanani. Kanjani unosara ukafa? Indotoziva vamwe wakatozozviuraya, kutotora tambo kuzvisungira, kana kuita overdose mapiritsi. One, waita overdose mapiritsi, uchiti uri ukaurisani, uri kukaurisa upi? Unonongedza kuti ani wanyora nyora chitsamba, ndopatozosiya tanyora he nhingiri. Usare ufare ugarika. Anotosara akafara akagarika zveshuwa, asara akatogarika, otonoroora, kwete kugarika chete. Kutono iwo pamwe unongongosina kana kubvisirwa futi, pamwe achingoverengera chindu tsvaga mari, anotozonoroora kubvisa mari chaiko chaiko. Funge hanzi napati ivhure foni and prepared to face it. Kana inoda wakasimba foni, inoda wadya one, une shamwari yaunowirirana nayo inenge iri kunze kwefoni uko, uchiti, "Shamwari, panapa pane zvandakuita. Shamwari, ndoda kuti undibatewo ndingangodonha." Paunovhura ukaona kuti, "Shamwari, ndaona zvinorwadza," shamwari yayo kugama yoti, "Shamwari, chimboya tifare, ndikukamfote." Haidi uri wega iyaya, hauikwanisi uri wega. Kana wasangana nazvo chaizvaizvo, unodonha ukafa. Hanzi nafavored Mandi, apa munhu anotodikitira achidya food yawabika wakakwindimara. Habhundu syndrome, ibva zvako. Aiwa, ibhundu syndrome, ende wazoigona, yazopuwa diagnosis manje. Hanzi inonzi bhundu syndrome, yebundu riri mwoyo ya inonzi bhundu syndrome. Ah, that is it. Ah, Favored, uri nesi here nhai Mandi? Hanzi naLucinda, a ah, ini a ah, ini ndodongorera. Hanzi chii? Ndodongorera three times a. Iwe Lucinda, Lucinda, Lucinda wakapenga. Hanzi ndodongorera three times a year. Saka mamonths apiwayo, unoti chi March, wozoti July, wozoti October, wozoti December. Ah, ina hangu handidi muna December, indotazoita Christmas, ndinopedzisira kuna naOctober. Hanzi unonzwa seutsva kana ukaona SMS. Akumanaka kanjani? Katumatori twemaSMS twacho tobva twanzi, "Daddy, mamuka sei daddy? Daddy." Iwo apa ukati daddy, hazvina kana difference, haatombocheuki. Akanzi daddy ipapo, unonzwa achiti mama, kana kuti nemutupo nemutupo. Iwo hausati wambonzi mamuka sei moyo, unonzwa mamuka sei tsoko, mamuka sei hani. Asi kanaka, asi varume zvavanoita, regai vanhu vaite bhundu syndrome. Ah, zvino iwe ukazorova mudhu, chiimagina iwe wakarova zimudhu rakadaro, iye ari kunzi, "Daddy, muri kupinda kusuwai." Iwe uri kuti, "Handitaure newe, ndoti utaure zvawakaita." Ah, nezivoisi iroro unobva watomudzinga. Bitterness yakaipa. Hanzi "Bitterness over my dead body." Hanzi naJulie, foni yemurume open with caution. Lucinda, hanzi waburisa maspeaker pasanditi ainofa. Ndo zvainoda, zvainoda kana foni wakuivhura ka, inoda kuti unyatsogadzirira kuti nhasi ndakumboona zvandaa ndichifungira zviya, asi ndakuzviona. Saka ibva watozviudza kuti kana ndazvibata kuti ndizvozvo, ndoda kudii. Usangozoshokekana totsvaga uchitoda kuona something. Haidi kuti uite zvokuti wozoda kushokeka futi waona. Inoda kuti ubva watoita contingency plan yako kuti kana ndikazviona ndinoita sei. Hanzi, "Open your phone at your own risk." Varume vanorwadzisa she amanaka, zvakaoma. Ndo mutambo wacho, life goes on. Lucinda, hanzi ndaisa maspika, ndaisa panze. Ah, zvakaoma. Saka zvimwe zvinhu zvachona hangu ndandichireva kuti tomboseka zvedu. Unofanira kuve neplan. Usavhure foni usina plan. One, tanga wanamata kana uri wekunamata. Mwari, ndaita shungu yekuda kuziva kuti ndione kuti pane chiri kuitika here, asi kana ndazviona, ndokumbira nyasha chaidzo dzekuti ndisadi ndisaite overreact. Inini hangu, I think kazhinji ka, ive nesomebody wokuti you laugh it off, sezvatiri kuita zvanti zviri nani. Toti, "Evangelist, bataiwo foni kunzoko, ndichambovhura foni." Kana wabata, nokuti hanziwo ti, "Ndaona kuti zviri kutsva," toseka, toridza marekodzi, wotamba, toseka, toti zvino zvawazviziva, wakuda kudini? Because ukazviita usina planners, kana munosiya vana, unosiya vana panguva iyoyo. Munoziva kuti pane pain yekuti ikaitika panguva iyoyo, inobvisa rational nereasoning yako. Ndo danger yekudii, yekubata mafoni panguva iyoyo. Ukaona zvaunga usingafungire, asi iwe wambonoona, asi waenda uchidaka kuona, uchifunga kuti pane something, saka chirega kuzoallowa kuti ushokekane. I've known vamwe vanhu kuti panguva yaanongoti achipedza, anotungidza imba yese nekubvarura kana kupwanya motikari. Hamusamambona mwanitora unotungidza motikari yobvira, uyo utungidza imba yaachada kugara futi yobvira. But it's because waita overreact. You were not expecting what you saw. Saka now that wazvidiscover, unoluza a moment. Munozoti pane munhu wese tine nguva yekumboluza reasoning, yekuti unongoita react ipapo, abrupt reaction, a reflex reaction yaunoita panguva iyoyo because you are shocked kana kuti you are in pain. Asi ukazogara pasi ukareasona, that's not what you would have decided to do. Saka because of fear yekuti unozoita overreact kana kuti kuita abrupt, woita behavior isina rational, zviri nani kuti kana wakuzviita, tsvaga hako munhu waunotrusta anobva akudzora usati wadi waita abrupt reaction. Zvitori nani. Kana usina waunotrusta kushare naye ka, then chibva watoziva kuti pauri kutsvaga, ukawana, ive neplan B, because asikanaka, vanhu vari kuzviuraya nenyaya yemafoni. Unogona kuzviuraya uchiti vanhu vari kudanana zvinoshamisa, yeti pamwe munhu angotexta achiflirta. Moza kuna munhu vanofarira kuflirta vaye, ari kungoflirta hake, but there is nothing really tangible going on, but ari kungonakidzwa nekungonzwa tumasweet words mumwoyo make. Iwo ndiwo anoda zvekuti dhu, ende kwaari you are everything. Iwo wangozvirwadzisa hako netumameseji maybe twemunhu ari kungoflirtawo zvakari kungonakirwa nekungoflirtawo nemamessages aisambody. Saka handisi kuti zvakanaka, don't get me wrong. All I'm saying is some of the bitterness yatinoita vakadzi, we can avoid it. We can choose to avoid it. You can choose kungoti foni handibate, asi kana wabatwa nemweya wacho uya uya webhundu syndrome wekuti imbobata uone, then have a plan inokubatsira kana une zvawasangana nazvo. Have someone that you trust, ane pfungwa dzakakwana, kwete umwe wekuti anokufa. Unozoti kune dzimwe shamwari dzinokuomberera uchinyura, so enda, haiwo haumana pawasvika, hapasati pambosvikwa apa, hapinda mhanu, haiwe iwewe uchinyura. Dziriko shamwari dzakadaro. Wati chii ukabvaona meseji yekuti kudini? Maiwe, inini dai ndina nditi wezvozvo nhasi chaiye, mabhegi angu ndinenge ndatobata nhasi chaiye. Amanaka, usandishungurudze. Unozotokudzokera mba kune imwe shamwari yekuti inoexaggerata issue iyoyo, ugotoswera iwewo newe wachona wabuda mumba. I'm not saying farirai kana varume vaita zvavaita, but what I'm saying is marelationships, echinhu chinonzi marriage, it's a journey, it's an institution. Ndofunga vakanondiziva, ndakambotaura kuti chikoro chaunotanga kupiwa certificate usati wachipinda. Mukachata nhasi, hamusati magara mese, mototanga nekupiwa certificate inonzi marriage certificate. Why muchipiwa certificate musi wamachata? Because muri kunzi makorokoto eushingi, muri kupinda chikoro chausati wanyora exam yacho. Uchanoiona wamo, mamodules acho uchanoona amo munhu wachona. Imagina kuti mukomana uya mamuchingoonana zvema2 hours, muchionana zvema3 hours, haumuzive, haumuzive. Yes, mozoti kanjani pamaive muchinyengwa muri vasikana vedu wei, kana kuti vachiri kudanana vari vasikana, kana mutoilet haupinde, haupinde mutoilet. Ukapinda unototya kuti ndikaita noise, kuflusha unotonyara kana kuflusha toilet chako, because unonge uchingoda kuti aone eperfection. Hameno zvazvaingoita, hameno vamwe isi ndozvataiona. Munenge muchiita kunge vanhu vari perfect, vari out of the world. Kanzani kudya cheko, mukaenda chero ukaendeswa kurestaurant, hanzi kulunch, unongochinonga uchisiya, uchinonga chicken chaiyo, unogona kungoti nyepfu nyepfu nyepfu, ubva wasiya. Isu sekutswanya mabhonzo, waitorwadziwa uchirisiya riri muplate kuti hanga ndone ndichitswanya bhonzo. Saka you find kuti mamusingatozivane, makazotanga kuzivana manje machivharirwa mumba muya, mabata certificate. Ndosaka vachikupa certificate usati waipinda, because vanoziva kuti vakakuti tozokupa wagaraka, hauiwani, haufa ukaibata certificate. Vanokupa wakupinda kuti iwewe kushinga iyi certificate iyi, wabvuma kuti uchashinga hezvo. Ndopaunozoona kuti ane ngonono, ndopaunozoona kuti anonhuhwa makumbo, ndopaunozoona kuti pamwe anonhuhwa mukanwa, ndopaunozoona kuti anobuda masiriri. Unozotanga kuona zvimwe zvinhu zvokuti, akomana, ndiye munhu uye iroyo. Saka marriage is an institution ine a lot of wonders. Inoda kuti kana waipinda ka, you have the wisdom. Ndosaka zvinzi vakadzi, pray. Zvimwe zvacho zvotoda wisdom yekudeala nezvauri kusangana nazvo panguva iyoyo. Zvimwe hazvitaurike. Unoziva, you learn to mature kana wamumarriage. You learn to mature. Pane zvimwe zvokuti haukwanisi kuzviudza vanhu, zvimwe zvokuti ndezvemumba menyu chete. Pane zvimwe zvokuti unoshiwoziva kuti ndodeala nazvo sei. Wakuona munhu ari different from munhu wakaona. Wakuona munhu anorara akapfeka bhutsu chaiye. Wakuona munhu all sorts of characteristics. Dzimwe dzawaiti, "Handinyengwe nemunhu akadai," machata ndopawakutanga kudziona kuti, "Yesu, inga ndiye munhu wacho wandotori naye." Saka you need a lot of grace and patience to tolerate. Anosiya mess mutoilet, very good zvako, Cecilia. Unoona rimwe zimunhu kuti ukapinda mutoilet, but varume generally, hameno chikoro ichocho, hameno havachipinde here. You find kuti vazhinji vacho havaflushe matoilet. Anotozoti agara years, pamwe achitokurafura kuti, "A, unonetsa mhani iwe, yatuda kuzoita perfect." Chii chinoshamisa? Kuna munhu wekuti anofunga kuti toilet haiflushwe pese pese, unze kunge pamwe aitawo kana number 2 yake, anongofa ndo panoflushwa toilet. Saka all those things will come in place. Unoziva, ukasazvingwarira, unotanga kurohwa mwoyo nemunhu musati magara mese kana mwedzi. First month of chata yacho chaiyo, unenge wakutorohwa mwoyo. Saka it needs a lot of patience and tolerance kuti, "Mwari, zvandiri kudzidza pamunhu izvi nyowani izvi." Ukasadaro, uchaita mabhundu boys. Anoita mabhundu boys chaiwo, kwete bundu one. Bundu syndrome ye1 inoita, unoita mabhundu anonzi mabhundu, anoita mabhundu every day. Uri kuita rimwe every day uchipaila. Why? Because unenge uri kuramba uri padenial. Saka pane zvimwe zvinhu zvekuti rega kuramba uri padenial, especially kana uri mumarriage. Rega kuramba uri padenial. Wakutonida kuchidzidza manje munhu wako munyowani, kwete uya wawakada, uya wekuti maitadza kudya mese musitangapedze chikafu, muchiti mukadya, mukaodha machips mese hamupedze, mukaodha sadza mese munotya maguru, muchiti hamudye maguru, anonhuhwa, muchiti mazochigara mese manje, uchaona kuti haadi kasadza kadiki, anoda poto yese yaanoroverwa. Anokudza kuti, "Kasadza kawandisira, handigute." Ugorova rimwe poto, agokudza kuti, "Handina kuguta." Kuchiti, "Neimi, ari kuisa paizisadza mazisadza ese wayo." Saka you need to start to learn munhu wako. Wonyora pasi maweakness. Mamwe hajairike, mamwe anojairika, mamwe ndeyekupa kuna Mwari kuti, "Mwari, aya akundiremera, ndibatsirei." Saka ukasatodaro, unoremerwa every day. Zvitori nani kuziva what to expect. Hanzi mwe anenge achinhuhwa hapwa, zvese izvozvo. Saka zvimwe zvacho, iwoka mukadzi ukaona kuti ari kunhuhwa hapwa, maroll-on, moza maroll-on ai, vanhu havambonyanyi kuatenga. Pamwe vanhu havafunga kuti ane basa. They are very good for hapwa. Mutengerawo roll-on yake wose mukadzi, womupawo roll-on yake, wodi onhingikina, opota achiisa. Varume vacho dzimwe nguva ka, zvimwe zvacho zvinokupa bhundu zvachonaka, zvinhu zvaunogona kungosota wewewe. Mozoti varume dzimwe nguva, kana materesi, tauro rekugeza chairo, kana muchivhakachasa mumwe paipai, ukasakurongedzera toothbrush netauro, anongobuda akadaro, otoenda, unosvika ikoko umba kwevanhu ikoko asina kana tauro, kana chii, kana toothbrush, hamheno ikoko. Saka zvimwe zvekutodzidza. Kwete vamwe varume vari very particular, wekuti kana muchifamba anorongedza bhegi rake ega, agotoisa zvinhu zvake zvese zvinodiwa ega. Pagoita vamwe kuti iwe ukasatorirongedza uchiisa iwo mukadzi wacho, unotononyara masvika kwamuri kuenda. Saka dzidza munhu wako. Ukada kudzidza newanhingi, kuti dai muchiita sababa nhingi vanoita, vanodai, vanodai. Chakaita kuti baba nhingi vasvike pavari, maexperience avo akasiyana neakaisangana nemurume wako mukukura kwavo, mabasa avakaita, zvikoro zvavakaenda, family dzavakabva zvakasiyana. Saka you cannot expect kuti uti, "Ndoda kuti uite sanhingi." Aiwa, uyu akashepwa nezvakasangana naye, just like iwewe. Panotori namwe vakadzi wekuti murume wako akavatarisa anoti, "Dai mukadzi wangu akaita sevava pacharacter kana in things, the way she does things." But hauna kushepwa nevakadzi vakaita sevavo. Kune vakadzi vamwe vekuti akakura pamusha, akakura pamusha achi akatrainwa chimwe chihumai chepamusha, so chekuti iwewe pamwe hauna kuwana mukana iwoyo. Iwe wakakungura uri kaslay queen, uchidzidza kuzvikoro zvevarungu, ukabva kuHeritage, ukadini, ukabva waenda kuNUST, ukabva wabva kuNUST, ukabva wana kabasa kako mutown. You are so slay, you know, nzara dzako, everything about you is just, you know, that's you. Wasiyana nezvisikana zvimwe zviya zvinenge zvakakurira kumusha zvezve, zvekuti chinomuka chichidhigaira, chikamuka chikatsvaira mumba, chikadii, chikadii, chikadii. Iwe ukatonzi ndiro chaidzo chaidzo, nzara dzako dzinotanga kutsemuka, unokwashuka newashup liquid maoko. You can't just do it. Asi pane chimwe chekuti chisati chaenda kubasa makuseni, chichimuka, munenge mavhakacha kumba kwechimwe, kana kuti chimuroora kana chii, murume wako anenge achizviona, chinotoshanda, chine good job mutown, but chikamuka chinopinda pasingi, chorova rova, chosuka ndiro, chopedza, chotsvaira mumba, chopedza, chodini, chodini. Iwo apo unenge uri kamisi, ndoenda kubasa. Iye murume wako unonzwa kuti, "Ah, maiguru nhingi vaya vanoshanda, vane good job, but akomana, aish, ah, mukadzi uyo anobata imba yake." Apa iwo watocompare, wakabisira, handiti? Saka we always are different. Iye wacho futi ane vamwe vari nani kudarikawo iye, iwewe futi kune vari nani. Saka it's not about comparing. Mumarriage menyu mukachongotanga zvekuda kucompeyana compeyana chete ka, munostresseka, mukaita mabhundu boys mese. Saka the best is to accept each other zvamuri. Mimi motozivana kuti isusu maweakness nhingi. Dai zvaitogona kana mozoti dzimwe nguva vanhu vanozomboita tumagame tuya tokunzi, "Let's write, chii chaunofarira about me, chii chausingafarire?" Zvino ikazotambwa nesu manje vana evangelist, munopedza marovana nemurume wacho. "Wati chii? Wati haufarire chakati, saka uri kuti ndakazoda." Madzimai ka, ah, ini zvangu ini. Saka but those, hanzi nati matigone ipapo, evangelist. Ah, ayaya, asikanaka. Ah, mamboti ngatitambe kagame. Kagame kacho, I think hakadi muri two, unogona marovana. Kanoda kungodedza imwe couple, moita four, moti ya unongoti chimwe chimukadzi chekusimbisana nacho. Oza sometimes unongodawo chimwe chako chinokusimbisa, unenge uri simba isingatsvaire mumba. Saka murume angada kudzwa kuti chandingafarire pauri itsvina. Mozoti sometimes soka in life it's so hard kuti munhu akudze. So saka chigame ichocho hachizode muri two, munogona kurovana. Munongoinvitawo kamwe kakapoka munonzwisana nako, moti, "Ah, nhasi ngatichimbotambawo kagame aka." Imimi varume, toda kuti munyore pasi, mumwe nomwe ngaanyore chaanoda kuti chi chakanaka chinomufadza pamukadzi wake. Ah, mubva maudzwa, "Mai wee, munozodai, munogona kubhajeta, munoita sei, ma munogona, munoshanda, munotengesa, munodini." Ha, manyemwe kandiseni, nzeve dzinenge dzamira manje. Nde ndakunzwa kuti ya ndasimudzirwa. Ngatisvikei pane zvisinganakidze zvamunoda kuti, zvamunoda kuti zvichinje. Ahe, ndopaunonzwa kuti, "Ah, munotiuraya nenzara, mune usimbe hwekubika." Saka unongoda nditese, iwe hauzondoenda basa, ini handisi, ndiri working class keni, iwe handiti unongobvawo kubasa, tese tenge ndanoita, saka bikawo. Zvatochinja mupaka. Saka sometimes futi imwe bitterness yacho ka, it's because we close in, hatidi kuudzwa chimwe chinhu chatoda kudi. Unozoona kuti unotoita bhundu yekuti a akanditanza ndibike patika ari kutaurawo mune zvakanaka. It was not intentional kukurwadzisa. The intention was kuti angoexpressawo chinhu chaanofeela kuti chinoda kudi kugadziriswa. Saka sometimes as well, zvimwe zvinhu zvatinoti zvinonetsa zvachiona, ukazvitarisa zvinhu zvinogadzirika, but we have to be wise. Tinongonida kalittle wisdom katinongoti, "Mwari, ndipewo kawisdom as a wife, as a mother, in that area." Ingopiwawo kaextra wisdom so kekuti instead yekubatikana, be a solution giver. Inini hangu ndichiri muprocess yekukurawo muarea imomo, but there are some things zvandakadecida kuti ichi, pane kuti ndirambe ndichirwadziwa nacho, I need to work on a solution more. Saka handicharamba ndichishamisika nemanifestation yechinhu ichocho, but ndaakutsvaga solution of how to manage it. Hanzi naCatherine, agame iro munoraramisa taudza neevangelist. Hanzi mambobata bata chokwadi nhasi, tadzidza veduwe. Game racho iro riri kana muri vanhu vari mature, rinofaya, but ini ndakazoona kuti rinoita easier mukadedza kamwe kacouple, kuitira kuti mune muchipomodzana. Ivo kana vakutanga kuti hiya hii, movha maita kunge makamboona kuti pane imwe nguva yekuti imi mune muchitonetsanawo zvenyu mumba menyu, but kana maenda panze apo, mukaona vamwe vari kunetsana, munobva maita kunge munoziva zvamuri kuita stereki, moti, "A, musadaro." So aiwa, hazviiti, hazviiti. Ah, zvakaoma. Saka ndo game racho. Saka imi mune makuti mukaona wava kunetsana, moti, vedu ipapo hamusi kuona kuti muri wrong here?" Mune makutonge ndimi kamature couple. Kana imi makunetsanawo, vaivo mboitawo kamature couple, voti, "Asi kana mungamanetsanawo nyaya yakadaro here?" Saka sometimes it works better. Zvinongodawo kuita kamwe kacouple kekuti Kanokubatsirai kano kafire extinguisher kenyu kana kuti kagaslighter. Unoziva, pane pafriendship kemwe couple inoita, kana muchida gaslighter, inoita gaslighter, kana muchida fire extinguisher, inokuitawo futi fire extinguisher. Saka as a couple futi, zvakanaka kuve nekarelationship keimwe couple yekuti before maita mabhundu boys, inouya yobva yakubatsirai kuita quench out chi moto unenge wakuda kubuda, pane kuti muite mabhundu boys. Saka, ah, hanzi ndimi makutoita macounsellor. Ah, mune makutoita apa imimi, nezuro racho mairovana zvokuti dhu, asi mune makutoitawo macounsellor. Maono, mune vakutoita nga vanopenga kudarika imimi, makutoona kunge vanopenga kudarika imimi. Saka ndo yacho, saka ndo zvanaita kuti aya mareasons, handiti, kuti usati wanyanya kuchengeta bundu, tarisa kuti is it intentional, zviri unintentional here, imagination yangu here, iperception yangu here, kana kuti iexaggeration yavepo iya yekuti mumwe munhu auya achizosvitsa information, pane exaggeration. Those are some of the things to look at before you even become bitter. How do you know kuti you are bitter? How do you know kuti une bundu boys? Ungatadzero zviziva kuti une bundu boys? Imbondidarikewo vedu. Bundu boys hauinzwi here kana wakaitakura? Pane anoti ai, ndasingatomboziva kuti ndakaitakura? Pane angashamisika kuti anayo? Because kazhinji ka nemuridzi wayo akaikonzera unotomuziva futi. Saka handifunga kuti pane munhu anganyatsoti, "Ini ndasingaziva kuti ndinayo." Unotoiziva, ende unoziva neakakonzeresa. Izvozvo hazvibude mupfungwa dzako, mukonzeri nechakaitika nemashoko akataurwa kana kuti nezvakaitika. Mind yako inocapture sekamera kudai. Unoziva, ukatonzi drawa, ini ndomboti kana ndichiita macounselling hangu andinoita, ndinoti kumunhu, "Drawa, chidrowe chinhu chacho ichocho." Unotoona munhu achidrowa kana face yemunhu zvairi chaiyo. Drowa, ukafunga chinhu, nyaya iyoyo, chii chaunonzwa kana chaunoona? Ndidrowere chaunoona mupfungwa dzako. Unonyatsoona kuti akomana, chiri vivid mupfungwa dzemunhu. Saka chinhu ichi unotochinzwa kuti unacho. Saka unogona kupedzisira wakuona kuti ndine bitterness ka kana wakutoita BP. Unogona kutsva chaiko ukafunga munhu iyeye, kana kuti akamentionwa, kana kuti ukamuona hameno kakutsvaka unoita so, unonzwa kutsva kana kusheka ukamuona, kana kuti unopedzisira wakuti chero iye akaedza kuda kuuya kuti agadzirise, chinozonetsa nechekuti mumwe munhu achanobva azviziva kuti, "Alright, ndakakurwadzisa," ochiuya oti, "Ndakuda kuti ndidi ndigadzirise nyaya iya." Hameno kandi manyawi here kana kuti kuda kuonererwa. Indozoshamisika kuti, alright, wangu uchiri kurwadziwa, munhu achauya atakuda kugadzirisa, hausi kuda futi kutaura naye. Saka uri kuda kuramba wakachengeta bhundu boys dzako here mumwoyo mako? Saka hameno ipapo ndo pamwe pacho pekuti hauchada futi kugadzirisa, wakuziva kuti handimboda kana kukuona. Hanzi, ah, thanks, nokutenda. Hanzi kune vese vasina kufollow Evangelist Debra, please follow her page ravo paFacebook. Thank you. Vanoita madevotional prayer zvakare. Ah, thank you so much, nokutenda. Yes, rega nditomboikandawo. Ei, inga unotoonawo vamwe vanhu vanokuappreciata panyika sikana. Moziva kuti unonge wangojaira vanhu vanokushora, vanokucriticiza. Munoziva kuti utoitawo munhu wekuti ushoti, "Nai kwemunhu ndakamutadzireko, ada kundidai." Unotoriwanawo rimwe zimunhu rine hasha newe zvekuti upenyu soka, ah, zvakaoma. Saka peji rangu rinonzi Evangelist Debra. Tinoita madevotionals makuseni, maprayers nemateachings. Musi weThursday, just before I go, musi weThursday tine mangwa, ah, ndinhasi, nhasi Thursday, ndinhasi na9:30 p.m. UK time, 11:30 South African, Zimbabwean time and other Central African time, na11:30 tine tinoita maprayers inonzi Prophetic Declarations Night, Thursday Recovery Hour and Breakthrough. Tinoita maprayers and teaching on how to set yourself free from spiritual strongholds and warfares. Nhasi tiri kudeala netopic inonzi "Let Me Go, Satan." Why we are dealing with that theme ndeyekuti pane pamwe pakuita kanoita mweya wafaro so, wekuti unoziva upenyu hwako unoti farei, wetongo wakambonyenyeurwa negonzo rikati pfapfapfapfa rofuridzira, rikati pfapfapfa rofuridzira. Pane kamweya kanombodaro muupenyu, kakati pfapfapfa, unofara mazuva ewe zvichiita 3 days, boom, zvaenda. Kana zvaenda, unonoswowira po kuseri kwekuseri, ugombodonha zvakaoma, wozotanga kusimuka mbichana mbichana, wangoti fare fare fare, wobva wanzi pfa. Ndo zvinoita mweya wafaro. Saka ndo mweya watiri kudeala nawo, the pharaohic system, pharaohic power, pharaohic influence yekuti inokusunungura, wati fambe, wati fambe, yokuteera yokudzosa, ikati fambe fambe, yokuteera yokudzosa, mweya isingadi kusunungura zvachose. Saka theme yedu inonzi "Let Me Go, Satan." Ndinofanirwa kusununguka zvemazviro kwazvo, total freedom, because Jesus Christ said, "It is finished." Handitenderwe kuramba ndiri muranda wako, Satan. Let me go. I am going, uchida usingade. Unozvisunungura wega, unozvisunungura. Unozvisunungura wega. You can never be in bondage forever. Why Christ said, "It is finished." Kana Jesu vakati, "It is finished," ropa ravo rikayerera, who is Satan to say uchiri wakabhaindwa? Saka ndo imwe nyaya yatinayo nhasi muprayer. Vari free, join us 9:30 p.m. Papeji rakanzi Evangelist Debra. Mukauya ipapo, tinonamata pamwe chete. Thank you so much nokutenda necomment. Saka tandichitaura nyaya yekuti unonzwa kuita hasha dzekuti munhu akauya mutaurirane. Ndo zvinozoita mweya webitterness uyaka unodedza imwe mweya yakaipa. Uye munhu akuda kuti achiuya agadzirisa, handiti? Iwe usunungure, unonzwa rimwe zimwe here kuti handichade kutaura newe, handezvandotaura naye ni zvakaita zvandotaura naye chi. Ah, saka wodi udangotakura chibhundu boys chako chete uchienda. Saka kana wanga une chibhundu boys nhasi, whether munhu auya ati sorry kana hana, chizvipa sorry wega kuti, "I'm so sorry." Body yako iapologiza. Ini nezvo ndakazviti, my body is a temple. Ndofanira kuapologiza body yangu kuti, "Iwe, sorry, ndakakuremedza mani. Sorry, ndakakuremedza." Nenyaya yemunhu akati isina kana nebasa rese. Ndingaswera ndichitsamwira nyaya kunzi hanzi, "Heye, hona zvavakaita, vakagerwa musoro wakabhenda." Mumwe akazonditi hanzi, "Maziso enyu, honai maziso enyu zvaakaita, akundinyeyera maziso." Ndine hay fever, maziso angu anenge akazvimba nemaallergy. Onzi hanzi maziso. Saka ndoda ndiite sei? Ndoswera ndakaita bhundu boys nenyaya iyoyo. Uko hamene iwo uri kunetseka nazvo. Inini life goes on, handichatombozvioni. I'm happy the way I am. Unopiwa low self esteem nevanhu ukasangwara. Zvimwe zvinhu zvinouya kuzokupa low self esteem. Satan is a craft spirit. Anoda kukuzoti akakuudza kuti, "He, wanzi une ziguma rakakura," wakufamba uchiita, unozomupesa kugara uchitenga mawigi anosvika apa, wakutonge chimuchembere kunge muroi. Ndina umwe musikana wandakazoti, "Ne mawigi ako anomboawanepi? Unoahodha kupi kwamawigi etype iyoyi?" Zvikanzi, "Ndichivhara maningi." Anzi mapfeka, anzi chine guma, "Ndichivhara guma." Ndikati, "Guma ripi?" Zvikanzi, "E, ndakambo ndakaudzwa nesu kuti anzi ndine guma, vanangoti guma rako ranyanya." Saka anga kutenga zviwigi so zvinenge zvakadai o, saka face yake inenge yakasara yakadai, tumaziso. Asikanaka, asi vanhu musadaro so. Saka izveni, saka ziwigi racho rinenge rakumita awkward, akuita funny. Ndikati, "Nhaiwe, guma rako ripi kwazvarakakuenderana wani neface yako apa?" She is a beautiful girl, ane guma rake iroro racho ka, but zvaingoenderana face yake aita ichita diki kunoku. She is so beautiful, but Satani zvaanoita, anotuma rimwe zimunhu rinouya rokudzwa kuti, "Iwe une guma risingaite." Saka wakupfeka, kana kupfeka wigi manje anga kuisvitsa umu, saka inenge yakaguma zvima eyebrows izvi zvamheno zvinonzi zviizvozvi zvakavharwa zvakadai o, iye face yake inenge yavharika netumaziso. Ndikati, "Asikanaka, unoza vanhu so." Apa iye amuudza, amusiya nebhundu rekunzi hanzi wakanyewa kuti une guma. Apa iwo wabva wasiwa futi usina une low self esteem. Saka sometimes futi ka, don't just listen. Rega kutendera vanhu kuti vanongoya vachikuudza zvokuti, "He, wanzi wanzi hanzi nagamu tiri powe namother and daughter." Ah, that's good, that's good. If you're there as mother and daughter, that's wonderful. Saka don't allow people kukujairira zvekuti vanongouya vachikuudza kuti uri kunzi, uri kunzi. Those people, yes, some may do it vachifunga kuti vari kukuda, but in the end they leave a damage ka. Anenge asisipo paunosara wakuita reflect mawords ayai. Anenge asisipo paunenge watakura bhundu boys yako mumwoyo mako. Anenge asisipo pauchatadza kudya. Anenge asisipo pauchasweta usati warara. Anenge asisipo paucharwadziwa. Saka those people, be careful about them. Hongu, zvinogona kunge kukuda stereki, but most of them are damaging you. Inini hangu, I would rather kuti kana uchindida, ndirwire koko kwaunenge wazvinzwa, wondimiririra stereki, wobva kuti, "Hamungatauri zvakadaro about Evangelist ndiripo, hazviite." Wobva kuti, "She is not what you think, ndovaziva, she is like this." Kwete kuti unozoya wonditirembedza, wonditi funge vanhu vese vaiva vakakuvengai izvo zviya, vatombokudai, vakuti ndaane bhundu boys, ndaparara self esteem yangu, handichisina confidence, handichaziva how to deal with people, ndakufunga kuti vanhu vese vakandivenga, ndatoo in a worse position. Saka let's be careful before we carry information. Hanzi naYvonne, "With the forehead gang, we proud. My hubby loves it, anototi do hairstyles that shows it." E e, funge unopwanywa nemumwe munhu, kupwanywa self esteem, upedzisira wakupfeka maoversize. Unzi hanzi tumakumbo twako twakaonda. Uzwa, "E, tumakumbo twako twakaonda wena, wadi kupfeka mazisketi marefu." Unoza uri mwana mudiki so uchipfeka mazisketi. Ah, asi vanhu ka, vanhu vakaoma. Ah, imi sunungukai, Jesu vakakufirai asikana, musabvumboitwa varanda nevanhu. Ah, hanzi Satani anodzikisira chokwadi. Inini I love my guma. Eh, oh, thanks so much. It's the forehead, the forehead. Ah, vanenge vakazarwa vemaguma panapa. Ah, chimboisai mapicture acho taone maguma. Hanzi nautiri, "I like, I like. Kana uchindida, ndirwire kwandisiri." Yes, Kuna munhu zveshuwa ka vekuti ikoko kwarwiwa, you were quiet, kana kumboti bufu. Kana wozoti wauya kwandiri, wakudaita energy nehasha kuti vange vachiti kwadi kudziita ikoko, dai wadziita ikoko ka, waiva silencer. Wakuda hasha inini kuti ndiite sei? Ndandisiko. Kana ndandisiko, pedzerana ikoko kwamamuri, ndozoti mamaitanga sei. Saka be careful nevanhu vanonyanya kutakurira information vachiti hanzi hanzi. Those are some of the hidden ningi enemies dzinenge dzichinyepera. Do you know you can have ma-private enemies anopretenda kuve mafriends, yet they want to see you hurt? Ndo vanoda kuwigira macarriers of bad news. Munoziva Jobhu, pabhaibheri rinotaura kuti Satani paanga akuda kumupwanya, pakaita hanzi pakaita mamessengers one after the other. Umwe akauya zvikanzi vana vako vese vatofa izvozvi, umwe akauya zvikanzi mukadzi wako watofa, umwe akauya zvikanzi mabhizinesi ako abvira moto. Umwe, carriers of bad news. Kana vataura, ungati havana basa nezvichasara zvichiitika. They know kuti uchasara uchiparara. Saka be careful. Rega kunyanya kufarira kukuza kuti nhingi ndiye akatozondiudza. Aa, ngaandirwire. Indoda kuzonzwa statement yekunzi akomana nhingi akakumirira, ende akaita kurwa chaiko, akamira, kwete kuti kwazvataurwa wange uchitokomenta. Peter akaita sei pakanga pakurovererwa Jesu? Akauya akanzi, "Iwewo takuziva, waive naye. Kana matauriro ako chaiwo anoratidza kuti ndiwe unotaura language yaitaurwa naJesu, unofamba saiye, zvese zvako zvinoratidza kuti ndiwe wanga unaye." Peter akadi akaramba, akati, "Ndisiye inini chaiye, mundisiye, handisirini, handisirini, handisirini." Aramba, asi aifamba nani? NaJesu. Dai kuri kwokuti Jesu anenge azosungwa, kunzi, "Eh, ndatovaona vanhu ivo vai vaindatombosvikapo, ndikasi ndichida kutokumirirai, vakandidzinga." Anenge akuda kuzviita muhadhi manje, asi amba achikuramba koko kwaanga ari ikoko. Ipapo pauri kunyewa ipapo pese, anenge achinzi ndiwe shamwari yacho, bva ati, "Ai, imi ndiregei, niko ndingaite sei munhuwo zvangu, nditi ndisiyei." Ozoya kwauri akuda kukupa hasha. Ngaita hasha idzo, hasha dzawakunzwa uchiyozondudza, ita ikoko. Ini ndozonzwa kuti wakarova vanhu uchindirwira, ndozoti you a good friend. Saka ndo zvimwe zvacho zvekuti be very careful. Unopedzisira wane chi wane bitterness yekuti unoiona kuti wanayo nenyaya yekuti unoita hypersensitive, unogara wane BP, wane stress, wane fatigue, usina confidence, low self esteem, hasha, rafu, zvese. Then you become ungrateful. Hauchatrusta vanhu vakakuitira chakanaka. Waungoona kunge vanhu vese they've got potential yekukubetreya. Unenge usisafadzike. Wakamboita munhu kuti hafadzike, kana yangu akave tete, kana muroora, kana amwene, kanani, hafadzike. Unochozoti womufadza sei? Unonzwa kuti ndozvaiita ningi, aindibata kumeso achiita, andiitira zvakati ningi. Anoramba achingokompeya nezvakamboitika muupenyu hwake. Saka be very careful. Then poita zvokuti you become insincere iwewo wacho. Somehow you close your heart, wozviudza kuti handichada kupa vanhu love because vanhu vanodestroya. Saka you become insincere. Unonge uchipa vanhu maplastic smile, unonge uchiti nyange uripo panzvimbo, unenge usipo mwoyo mako. You fail to trust, you close doors even kuvanhu vari kufanira kuvhurira madoors. You end up even missing destiny connectors dzako. Why? Because people can't penetrate you. Vanhu nyange vakada kuita relationship ka, unoziva nyange mumachechi tozomuzwa vamwe zvichinzi, "Inini hangu ezvino kana muchechi chaiko, kana ndikauya handidi zvokutaura nemunhu. Ndikangopedza chechi ndobata bhegi rangu ndoenda." You close doors to genuine people vari kuda relationship newe. Why? Because you were damaged nemunhu akasiya bhundu mumwoyo mako. Saka sometimes don't allow yourself kuti utange kupainta munhu wese. Ukaona munhu wese wobva wazviti, "Ah, vanhu vese handichatrusta vanhu vese, vakangofanana." People are different. There are some people who are very nice. There are some people vanokuda nemwoyo wese. But now you have to have the discernment and ability and capacity to assess. Manje uchionawo vanokuda nemwoyo wese, you can tell, unogona kuvaona. Saka don't close your doors wongoti vanhu vese ndo zvavari vakaipa. Aa, vasi vese vakaipa. Kubetreyiwa neone doesn't mean the whole world is a betrayer. Kuletwa down neone doesn't mean that's how the whole world sees you. Kune vanotoona the best in you. Kune vanotadza kurara nekuti nhasi nhinge andifonera funge, I'm so happy, ndaane relationship naye. You are so good and you are a jewel to somebody else. Saka don't close your heart doors simply because une bundu nemumwe munhu kana kuti you were betrayed. Mabetrayers ariko, haasambofa akapera and aperere pauri. Iyewe wakatombobetreyawo someone, iyewe futi you are potential to betrayer. Saka don't usazonyanya kubva waita kunge zvatangirwa pauri. Aiwa, zvakatomboitika, zviri kuitika, zvicharamba zvichiitika, but iwewe wakungonida wisdom chete yekuti nawo uchikwanisa kuona, kuita assess usati waita marelationships ari too deep. Traya kuziva vanhu. But like I said again, even though ukatoziva munhu, munhu wese ane potential yekubehaver in a way that they never imagined. Inini izvezvi zvandisati ndambopinda mune macertain circumstances. Ndikapinda mucertain circumstance, ndogona kutobehave in a way yandandisati ndambofungira kuti ndingaiite. Why? Because it's easy to say handife ndakadai ndisati ndasvika pane stage iyoyo. Munhu wese, life is a journey, so there are some circumstances dzatiri kusangana nadzo dzatanga tisingafungira. Hapana manual yeupenyu yekuti unoti, "Ini ndakadzidza kuti apa pakadai ndinodai." Zvimwe zvinhu unotozodzidza zvaitika kana kuti zvauya, kuti, "Ah, I should have done this," but unenge watoita that. Saka in life, tese vanhu, it's a journey and it's a learning curve. So give each one the benefit of doubt yekuti akakukanganisira ane mukana wekuti areflecta naiye futi, akatoona kuti akabehave, akaresponda wrongly to the situation, just like you and me. Pane macircumstances ekuti akauya, hatigone kuziva kuti toita sei. Tinotozodzidza tatopinda maari, watonyura musituation, kuti, "I wish dai ndandakabehave like this," kana kuti, "Dai ndakadai." Saka we are potential haters isusu, potential betrayers, tese takadai. Saka handisi kukurudzira kuti ngatifambe tichirwadzisana, but ndiri most of the time you find that tese vanhu pane macircumstances atinombotadza. Unoziva, munhu ese ane kamoment kekumbopenga, munhu ese ane kamoment kekumboruza njere, munhu ese ane kamoment kekutadza kufunga chaiko, kutadza kureasona. Ukabvunza munhu apisa murume nemafuta uya uya, after apisa murume, unonzwa achiti, "Afungeka, it wasn't worth it. Handitombozvo ndazviitire, but ndangonzwa dzimwe hasha so panguva iyoyo." Saka munhu wese, zvanataura kuti pane kamwe kamanyawi kanogona kungobata munhu, ocommenta something about you, yete mwoyo make didn't mean to, asi angobatwa nekamanyawi keungocommenta, kana ungobatwa nerimwe mwedzi mwe here, kungoreleasa information, ongotaura nyaya, secret yawakamudza, ongoiti pagu panguva iyoyo, kuti achizotora back mawords kuti, "No, I did wrong," haachakwanisa, but atoreflect, akatoona kuti ndaita zvinhu zviri wrong. Saka before you keep grudges or even kutodzorera, zvanaitaura kuti if it's intentional, is it intentional? Was it unintentional? Is it your imagination? Is it your perception? Was it exaggeration? Trya kumboita filter all there. Kana zviri intentional, then why is that person ane hasha newe kusvika ipapo? Can you resolve it? Fungeka, you lose nothing by putting effort to find out ways of resolving something. It's not a weakness, it's never a weakness kuisa effort yekuti, "Funge nhingi, I've seen kuti unenge une bitterness mazuva ano neni, the way yaukandidayira pepe uchiti nethe way yaukadai. Is there anything I can do to make things better?" Inini munhu akatosvika achindidaro kwandiri, I say this is a mature person. Unenge wandikunda, unenge wandikunda zvakanyanyisa, because inini ndine bitterness, ndiri kuita attitude, ndinoda kusvotesa. Iwe uya kwandiri kuti, "Funge, I noticed kuti une ameno, there's something, things have changed. I could have hurt you ndisingazive. I could have said something, I don't know. Is it something we can talk about?" Kana uri munhu ari mature, ane dzidzi, unoti, "Yes, let's talk about it." And you talk about what you felt, you talk about what you heard, you talk about what you saw, and you resolve it amicably. Pane zvimwe zvekuti munhu anoti, "Fungeka, I'm so sorry, I didn't realize kuti ndo impact yazvakaita," kana kuti, "Funge zveshuwa, sorry, ndakataura, but I think ndakangofarisawo." Friendship yanga yaluzika igotodini, igotojoinika. Saka aim to be the better person always. Aim to be a resolver of issues. Rega kunyanya kuti ukarwadziswa wakutofunga kuti, "Saka ndoda kumukaurisa back to sender chaiyo, ndoyandaa kutoita." Unoziva kuti unopedzisira waroya, unopedzisa waroya kana kutakuriswa chikwambo chausingazivi. Ugofamba hama dzese dzichiti wakatakura chikwambo, ugoti, "Inini chaiye?" E, wakachitakura nekusaziva. Wai waiita back to sender nyaya yausingazivi? Wakanotakudzwa, ukanzi orechi, ukachifuridza, anozodai bhagu nemheni, munhu afa. Watouraya, watomuroyi, watograduata, wakutoverengwa kune vanhu vakauraya. Why? Because of bundu boys. Saka whatever it is, don't allow yourself to keep bitterness mumwoyo mako, because inokuvadza iwewe. Ine potential yekupedzisira yakuita muroyi, ine potential yekupedzisira yakuita mudhi, ine potential yekupedzisira yakuita iwewe the worst person, ine potential yekuuraya character yako, ine potential yekuuraya mafuture relationships ako, ine potential yekudzinga madestiny connectors ako anga ari meant to help you in life. You will never give them a chance because you are bitter. Saka those are some of the impacts dzebitterness. Saka ndoda kungoti nditi inini, it's a very big topic. Handizoti tingaipedze nhasi here, but it doesn't look like tingaipedze nhasi. Ndofunga togona kumbogumira panapa kwanhasi. I'm sure maneta nekuteerera, handiti? Loriet, hamuna kuneta here nekuteerera? Hanzi ndanokutenda, I feed my soul, mama, thank you. Have wounds and vanongoti, "I am okay," and shuts. Nyaya yekungoti "I'm okay" is dangerous, it's very dangerous. Zviri nanongoya ndoti nokutenda, fungeka. Maybe ndakatadza kunzwisisa, but pane musi wakakomenta zvakati, ameno ndakanzwa kunge waireva zvakati. Ndizvo here? Iwe wotaiwazvo zvandaireva, tobva taresolva, toti, "I love you, I love you," tobva tapedza, totobva paita akuwirirana. Sometimes it's good to talk about it, because ukanyarara chinokura chichingoita chibhundu chibhundu, chopedza chaita chikensa, chopedzisira chaane poison, chozoputika. Musi wachinoputika chinobudisa ropa rinonhuhwa. Kana chabudisa ropa rinonhuhwa, chinokoza kuti utaure mawords aunga usingafaniri kufa wakataura, and people will see you as the worst person. Ah, no, nyange hako kuri kunzi munhu atadzirwa, ha, that one ari rough, anobuditsa mumavhu muromo make. Vanhu vakutoona kunge iwewe you are the worst person, yet wakachengeta, ukarera chi bitterness for too long. Saka bitter spirit takes away the better person in you. Bitterness inoita kuti the good person in you, it takes over the better person in you. Iwo ndiwarwadziswa, ndiwe waitwa offense, handiti? Bitterness inopedzisira yaita kuti iwewe level yeoffense iya, iwewe, bitterness inokuita kuti uve the worst person kudarika level yeoffense yawakaitwa. In the end you become worse than uya uya akakuoffenda, and you are likely to offend others even more than zvawakaitwa. Bitterness yaunayowo inotanga kuita overflow kuvanhu vasiri necessarily involved. Then instead of having one enemy wakachengeta, so many people will start to avoid you. Why? Because you become unrelatable kune vamwe vanhu. Kuti funge kutaura chokwadi ka, unonzwa munhu sechi, "Ah, ningiwe aina, ndinongotadza amen, I can't connect naye, handingokwanisa kuconnecta naye chi, I don't know, hameno zvaanongori." So une chimwe chibitterness chinongokuita gloomy, chinongoattracta mweya yetsvina. Do you know kuti bitterness inodedza mweya yetsvina? Inoattracta mweya yetsvina, mweya yekuvenga, mweya yekudini. You just become unrelatable, unge zibhokisi riya risingazungunuke riya riya. You become rigid in everything that you do. Hameno kakuchembera futi kaunobva waita. So zvinouya nekungochembedza futi. Bitterness inochembedza. Hameno kamwe kakuzochembera kaunenge wakuita kunge wakaita so, hameno kachigogogogo kanongouya so pauri. Unoza unozvibvumidza kupfeka bhatyi ragogo vemusha. Hameno zvazvinongoita so. Zvinhu zvebitterness zvinenge zvinodaidza mweya isina kunaka. So unge uchanzi unoroya, usingaroye, unge unorema. Unoza kushona unobva wanzwa anzi ninge anorema. Unotogonoverengwa kuvanhu vanorema, vanonzi vanoroya, iwe usingatomboroye. Why? Because hameno chimweya chawakangozvibvumidza kuchengeta chebitterness. Saka bitterness inokuvadza iwewe. Saka bitterness is allowing someone to live in you. Uri kubvuma kuti zvawakaitirwa naYvonne zvigare mauri. Saka zita raYvonne richagara mauri, mweya wokuvenga Yvonne uchagara mauri. Saka mweya uya uya unokuita kuti uchengete Yvonne wherever you go. Ukanzwa vanhu vachiti, "Ah, Yvonne, Yvonne, munhu asikana Yvonne," because une bitterness ka, ndopaunozoona, "Ah, Yvonne uya zveshuwa aita chakanaka, hembe yake yakanaka, zvaari kuita zvakanaka." From nowhere, "Ah, Yvonne upamuzive." Vanhu vototi, "Ah, ane bitterness, mamuona?" Ai, woti Yvonne haite, ha, mumuzive uya. Unoza uri one, iwewo ndiwe unotaura negative pavanhu 10 vese, ende vanhu 10 vachibva ipapoka vanobva vakuona kuti hausi munhu akanaka. Yet you have a fact, but nyaya yako yauri kutaura ndeye 10 years ago. Yvonne has changed from that 10 years ago. Yvonne akatoenda kuchechi akanotendeuka. Yvonne akatoenda kucounseling akanobudisa zvaive maari. Yvonne is now very different from the person that you still hold. Uchiri wakaholda Yvonne we10 years ago. Bundu yako iri kukudza kuti Yvonne achiri kurarama 10 years ago. Yvonne has moved on from there. Saka iwewe ndiwakachengeta an old person, ndiwakachengeta mamemories of an old event. Yvonne has forgotten about it. She has repented, akatoenda kuchechi akanotendeuka pamberi paMwari. She is now happy. Iwewo ndiwo uchiri wakazvibata, wakazvisunga, munhu wakazvisunga iwo. Zvakafanana nekuti unoramba wakaholda bitterness yemunhu akaenda kujeri, akanosevha sentence, akatobuda mujeri, akasunungurwa. Iwe uri kuramba chete wakangoholda uchiti ngaaende kujeri. Saka hazvibetsere. Even if you choose kuzvichengeta, hazvichisina harm kuna Yvonne, zvaane harm kunewe. Saka iwewe ndiwe wachuza kuzvidi, kuzviholdira wega. Wazvisunga pamusoro pekurwadziswa, wachuza kuzvirwadzisa futi wega on top of kurwadziswa kuya kuya. Saka hazvibetsere. It's allowing someone to live in you. Iye iwe wachona, you don't live in here. Saka uri kuzviremedza nemutoro wezita remunhu iye nezvaakataura. And unoziva, there's nothing hating like reliving chinhu chakaitika chinorwadza. Pese pawangoda kuti ufare, Satani ubva kuti, "E, Yvonne wamukanganwa, akataura kuti zvakati." You relive mawords aYvonne. Yvonne akakutaurira mashoko iwayo muna 1990. Ezvino 2021, unodzoserwa kuna 1990, ugodzoserwa kuevent yacho. Maybe Yvonne akatora murume wako muna 1990. Now is 2001, 21 years down the line. Ukangofunga kuti Yvonne, unotanga kuona murume wako paaibuda achikunyepera, unotanga kuona Yvonne paakakutextira achikutuka. You start to live zve21 years ago. Pane murume Giribet ari paside ari kuedza kuda kukuda, unotanga kufinyamisa kumeso, unotanga kuita hasha dzekuti ndakarwadziswa muna 2020, muna 1990. Uya uya Giribet angatongotondawana musikana anozoona meigwe munhu wacho. He, varume munorwadzisa, muri mbwa, muri madhongi. Oza pane munhu ndakatanga kutuka varume, so unoti nhai asikana, iye murume akamurwadzisa, dai aizviziva uye apologiza chokwadi. Imbwa, madhongi chaiwo, pfuva, murisi chinhu. Makazoti kana ari nani angatouyawo achibva akapfekawo sutu yake chaiye, unomuredusa kuita chinhu chisina basa. Why? Because you are holding on to a bundu boy riri mumwoyo mako. But sometimes hazvikubatsire. You need to see the world in a different way. You need to kuita inonzi transformation of your mind. Rega kuramba wakaholda munhu asiye an example of man. That person that you hold, you hold a wrong example of a man. Saka ukaramba wakamuholda, you still see that kind of people in everyone. Until you release that person and start to see other people different from him, you will not appreciate God's creation. Do you know that it's a sin kuramba uchingotuka Mwari nevanhu vaakasika, uchinyanya kuti wakatadzirwa nemunhu one, kuti vanhu vese saka vakaita semunhu wenyu iye Mwari? Mwari vagoti, "Nhaiwe, inga ndine vamwe vanhu vangu vananhingi vakanaka wani." Imaginai kuti ukaramba wakangohodha kuti vanhu vese vakadai, unototadza kuvhura dhoo revamwe vari nani kuti vapinde muupenyu hwako. Wakangoholda on to that wrong person. That person is a wrong person. Maybe was not even wrong, but yanga iri nguva yacho. Ndakazomunzwa Mutukudzi akaimba, hanzi, "Rudo ndinarwo mwana wangu." Hanzi, "Mai vako neni taive vana vadiki, saka takangosanganawo tiri vana vadiki, ndobva zvaramba kudii kushanda, zvaramba kushanda tiri vana vadiki." Hazvireve kuti iwewe handina rudo newe. Rudo ndinewe, mwanangu. Maybe makasanganawo munhu ari mwana mudiki panguva iyoyo, naiyo anga asati agona kumeka decision yekuti anokuroora, saka akaitawo mamistakes aakaita panguva iyoyo 10 years ago, anga asati amature. Saka iwo uri kuramba wakangoholda chete mistake yake iyoyo. Saka izvozvo zvese izvozvo zvinhu zvatinoenda kudii kuita move away from. Saka bitter spirit takes away the better person in you. Ndataura. And all I can end up by saying today, nekuti nguva yedu yatifambe, Sis Melly will be coming in the next 20 minutes, saka ndangoti nditi tichacontinue next week on Tuesday. We'll be talking about other things, but tichangopedzisa a little bit zvasara nezvechi nezvebitterness. All I can say before I go is you have a choice. Une choice, une choice. You have a choice, you have a choice. Handizondozvitaura ndichiti kudii. Kana uri pano uri munhu anonetseka nebitterness, you have a choice, you have a choice. Choice yaunayo inonzi, do you want to keep that bundu boys mumwoyo mako? Unayo here space yekuchengeta bundu iroro? Une chauchachinja here wakazvichengeta? Ukangozvirilisa, unobvei? Pride zvainoita, pride inoparidza. Kana usingazvizive, ukatendera pride kuti ikuparidzire, inokuparidzira asi ichikuuraya. Pride zvainoita so, idhimoni. Kachinhu chinonzi pride chacho hachidhimoni. Zvachinoita chidhimoni chinonzi pride, chinokuudza kuti iwewe hauitike, iwewe chaiye kuregerera munhu, ungaregerera munhu akakuitira zvakadai? Pride inofamba nerimwe dhimoni rinonzi exaggeration. Dhimoni repride zibaba raexaggeration. Exaggeration anobva adzokorora mawords wayo achiwedzera kuti unyatsoanzwa mauri kuti ndiye munhu wawatoda kuregerera, ndiye munhu wauri kuita let go. Asi zvibvunzo kuti, saka ndakaramba ndakamuchengeta ndinowanei? Kuramba ndakachengeta zita raSusan nacho mumwe mangu ndiguwanei? Susan haachatomboziva kuti ndozvaakaita. Unozoti pane imwe girlfriend yemurume wako yawakatadza kuregerera, haina kutozoroorwa futi nemurume wako, yakatozonoroorwa itori happy izvo, zvakutonzi mainhingi, vakutoparidza muchechi kwavari. Iwe wakangohodha chete kuti akazombodana nemurume wangu, akazombodai. Saka zvimwe zvacho you have to make a choice. Make a choice. You have to make a choice. I'm going to repeat this. My sister, munin'ina uri pano, zvimwe ndezvekuita make a choice. Pane dhimoni repride iroro rine nharo. Izvozvi ndichitotaura riri kukudza kuti, ah, ukamuregerera uya uyaka, vanhu vanokuseka, ah, nezvaakakuita. But chero ukasamuregerera, what is it helping you kunze kwokuti uri kuzvidya mumwoyo mako? Unopedzisira waita cancer, unopedzisira waita BP, unopedzisira waita maulcers, ugofa, ugosiya nyika, iye achifara munhu iyeye. Saka hauna choice yakanyanya. Much as I'm saying make a choice, choice iri in your favor, choice iri mufavor yevana vako, choice iri mufavor yehealth yako, choice iri mufavor for your life, kuti life yako ite move ahead, is kungosunungura bundo tu. Kana chisvipika, zvataurwa nemunzi ndosvipa svipa, ngaabude, ngazvibude. Kana ari mazwi akataura, nyange ukaita playback over and over, what are they helping you with, kunze kwekuramba achikurwadza? Ungaitika nhasi anokurwadza. Unoziva, pane mamwe mazwi kuti ukafunga ungati ataurwa nhasi unorwadziwa. Wakambonzi nemurume, "You are nothing, you are the worst woman." Unoziva, pane murume anenge akakusiya akakuudza kuti, "Pavakadzi vese vandakanyenga, you are the worst, you are the worst. Hauna chaunogona iwewe, hauna kana chandosuwa pauri kana ndikasiyana newe." Do you not such words dzinokuparadza so zvekuti unozviona kanhu katikitiki, unozviona sekanhu kasina basa? Saka ukaramba uchaplaya mawords wayo ekunzi hauna chaunogona, handina kana chandosuwa pauri, you are nothing, you are not good in bed, woramba wakachengeta mawords wayo, they will kill and destroy everything in you. So the best is to argue yourself and say, "Pride, I know you want me to remember these words, but they will not do me any good. I don't think I'm the worst woman, but in his eyes, in his foolishness, his foolishness caused him not to see the best in me. Akatadza kuona zvakanaka zvangu because he is too foolish." Unotozvitarisa pamirror woti, "Nezita raJesu, I am fearfully and wonderfully made." Sometimes you have to reverse psychological, reverse psychology. Vanoti chinhu chinoripitwa nine times and more kuti chichinje mentality yako. Bundu kuti risabude, you need to speak against bundu iroro nine times a day, kuti, "Iwewe mweya unoda kundiudza kuti zvakati zvakati, ndingakanditadzira zvakati, handichada, buda, buda. Handisi what she said. Murume uyu akanditi ini ndiri useless. I'm not useless. Ndangopinda mumawrong hands chete. Ndikapinda mumaoko egood man, anoona kunaka kwangu. Mwari, inga Ruth makazomupa Boas one. Ruth anga achibva kunhingikini, anga achibva kwekuti family yake yanga iri despised kuMoab. Ruth anga akazvarwa kufamily yekuti baba vake vakarara nevana vavo kuti nhingikiri tribe yana Ruth ivepo. Iyi ifamily background inonyanzisa, yakashoreka, yekuti kana kuti inzi inotaurika pakadaro haitaurike. Asi Mwari vakaita kuti Ruth abva kubackground yakadaro, yateerana naamwene vake Naomi, akaroorwa naBhoazi, akaita Bhoazi. Bhoazi akave ndiye sekuru vaJesu. Nhasi Ruth anoverengwa mudzinza rekwaJesu Kristu, dzinza reutsvene, dzinza reumwari. Ruth akapinda. Kakapinda sei kaRuth? KaRuth kakapinda kakati, "Ndobva kwakashoreka, handiswere ndichitarisa zvakawanda, handitombotarise zvakawanda, handiite zvigumbu chero vanhu vakandinyeya." Amwene vakati, "Inini handidi, ndine munyama, usanditeere." Unoziva kuti amwene vakatozviti, "Anzi inini handichada kunzi Naomi, ndakuda kunzi Mara Sauti, bundu. Ndarwadziswa naMwari, ndine bundu naMwari." Asi Ruth kakati, "Ini handiite bundu, ini kufirwa hachisi chiro. Ndakuenda kunzvimbo kwandofungira kuti ndokune chakanaka." Ramba kulimitwa nemawords akataurwa nechi neoffender wako. Ramba kubelieve those words. Une choice yekudecida kusabelieva, une choice yekubelieva woita muranda, woita bundu boys idzodzo dzichiberekana kusvikira waunge muchembero uri mwana mudiki. Ganda rinounyana uri mwana mudiki, kuita chikumba, kuita ngoma, kana ukasazvingwarira nenyaya yebundu. Saka ramba kuita muranda. Unogotenga mafuta, ugotenga macleanser, ugotenga chii, hazvibetsere. Chikukwakwarisa ganda rako istress nebundu raukachengeta. Mvura chaiyo kainwa haipinde, nzara hauite, haukwanisi kudya mafruits, haukwanisi kusekerera. Unozoona munhu wekuti ganda rake chero akada kusekerera haachatogona, haatokwanisi. Une zibundu rinotokutadzisa kana kuti usekerere. Asi nhasi ndoda kuti tichipedza pano, zvibvunze kuti, are you worth that? Is that all? Can that thing confine who you are? Can that issue really label what you are? Chokwadi ugosungwa nekanyaya kako, potential yako yese iri mauri igosungwa nekanyaya kasina basa kakadaro? It's up to you how you magnify issue yawakatakura. It's up to you how you value chinhu chawakatakura. It's up to you how you choose to see it. All I want to say as I'm ending is, the choice is yours. I am going to pray kuti kana uri kuremerwa, Mwari ngavakupe nyasha dzekugona kufesa nyaya iyoyo, uibuditse mauri. Kana ichikuremera kuireleasa, I am praying kuti Mwari nenzira yavo vatume kana ringirozi chaiyo ichakubatsira, kana simba raMweya Mutsvene varidurure pauri. Ugone kuita overcome issue iyoyo. Bundu iroro ngaripwanyike, bundu iroro ngariende. Be released. Ramba kuita muranda webundu, ramba kurwadziswa kechi2, kechi3, kechi4 nechinhu chakaitika 10 years ago. The more you think about it, the more you relive it, the more you become a slave. Mweya waSatani une kauchenjeri kakawanda yekuti uite muranda, utadze kupinda denga, utadze kugamuchira Mwari nenyaya yekuti une bundu rekuti ndakarwadziswa. Hapana chinonzi kurwadziswa panyika. You are a potential offender. Kana newewo zvauri kutoti wakaitirwa izvozvo, ukatozozvitsvaga, uchiona kuti pane ari kutochema futi newe kuti wakatombomitirawo. It's just that mavanhu vacho, maybe they choose to move on. Saka ndoda kungokusiya nekuti usabvume kuita muranda wemashoko, usabvume kuita muranda wezvakaitika. Rega kuchengeta zita remunhu. Bundu rinogona kusvinwa richiraswa. Ndiwe muridzi waro, unorisvina wega, worikanda uko, and you choose to be happy. Nguva yedu yapera. Sisi Meli vari kuuya in the next 5 minutes, I think. Saka ndoda kungopedza ndichiti itirwai zvakanaka. Vari free, ndijoinei manheru na9:30 p.m. netheme yedu yekuti "Let me go, Satan." Ndirege ndiende, Satan. Mwari vakataura kuna Exodus, vakati, "Go and tell Pharaoh," kuna Moses, "to let my people go. Let my people go." Saka Faro aiti akavarega ovateera, akavarega mwoyo wake worwadza, oteera. Kune mweya unodaro kuti ukambonamata unosunungura, woenda. Uchangoti fambe fambei, madhimoni nezvikwambo zviya zvoti kana angaende mukadzi wedu, zvokuteera. Wanga wakutochata, zvosvika zvokudhonza, marriage yoshaya basa, zvakawanda zvazvinokanganisa muupenyu hwako. But today we are saying, "Satan, let me go forever. I can go forever. Ndinotoenda, ndinotosunungurwa zvemazviro kwazvo." If you are free, feel free to come and join us live on Facebook paEvangelist Debra page nepaRadical God Chaser page. You can still join our WhatsApp group. Tine WhatsApp group remaprayers. You can just inbox me and say, "Ndodawo kujoina mawhatsapp." PaWhatsApp unondiinboxa kuMessenger kana kungoisa papeji pedu pakanzi ukangoisa iri message, unogona kungoisa papeji raEvangelist Debra iroro kuti ndoda kujoinawo mawhatsapp prayer group. We believe in prayer. Inini ndotokuudza kuti kwandakabva kure, ndakapinda makawanda wanda, ndakapinda, ndakabuda. Why? Because of prayer. Tichiri kungopinda futi tichibuda. Why? Because of prayer. Saka prayer is real. Tingafare tikafarisisa, asi chinhu chinonzi prayer chokwadi chinosunungura. Chinhu chinonzi Mwari hachisi chekutamba nacho, chekuti unodecida kuti ariko here kana kuti haazi. Aiwa, handidi kunyepera. Nyange wakadzidza madhigiri mangani, tinawo madhigiri, asi takatozviona kuti madhigiri ane paanogumira. Vakanyora mamodule emadhigiri atodzidza vane pavakatogumira. Kune vafilosofa vainzi vana Socrates, vaizviti hatiitike, asi apa deathbed akazobvuma akati, "Haa, ndingade kunyeperai. Ndakanyora mabhuku efilosofi ndichiti Mwari hakuna, asi aiwa, handidi kunyeperai. Chinhu chinonzi Mwari chiriko." Hakuna uchenjeri hunokunda chinhu chinonzi Mwari chakasika denga nenyika, hakuna. Saka all I say to you is be blessed. God loves you. Nyika ikakudza kuti hausi munhu, nyange usina hama, nyange usina shamwari, chero vanhu vese vakakupandukira, vakakuvenga, no matter what level of rejection you may face, maybe une rejection yekuti hapana paunokwana and you have decided to keep yourself to yourself, but there is one person who will never leave you nor forsake you. There is one person who will never leave you and reject you, no matter how bad you are. Chero ukatolabeliwa uchinzi ndizvo ende wazviita zveshuwa, there is one person who will never leave you nor forsake you. It's God the Almighty. Anoti, "You are mine. I have loved you the way you are. Come to me the way you are." Zvawakatoita izvozvo, hanzi, "Come to me." Basa kuti wakanga uchiitei, whether wanga uri pfambi, whether wanga uri muroyi, whether wanga uchiita satanism, wanga uchiita chii, ari kuti, "Come the way you are." Imbomira kuti, "Ye, ndichiri kufunga, ndoda kumbotendeuka nokuti ndoda kurega." Usati watorega doro rako iroro uchitonwa, ari kuti, "Come the way you are. Ndini ndichazokupa simba rekuzvirega." Usambofunga kuti noti ndichazouya kuchechi kana ndarega doro. Aa, iwe kaiwe, haumborikwanisa urisiya uri wega. But when you run to him, ndiye achakupa simba rekusiya. Unogona kunge wanga wapinzwa muuroyi usingazivi, wakangotemerwa nyora, ukaerekana unomuka usiku and you don't like it kuti uzvisiye. Vari kukuthreatena kuti ukabuda muno mutinokuuraya. There is a God who, when you run to him, every power bows down to him. Saka mhanya kuna Jesu neupenyu hwako, mhanya neupenyu hwako. Nguva ichawanika, ichasvika nguva yekuti vanhu vanzi vachamhanya kumabvazuva nekumadokero vachimutsvaga, but the doors will be closed. So this is the time, and the time is today, and the time is now. Jesus Christ is real. Tingaise tsiyo dzedu, tikadhirowa tsiyo, tikaisa perm, tikachinja macolour ebvudzi, zvatakaita izvi, but all this will come to end. Pane kaupenyu kari kuseri katichazorarama. Kaupenyu ikako kane pasipoti yaunopinda nayo. Pasipoti yacho, passport code nepassword yepasipoti iyo is Jesus Christ. Do you have Jesus Christ? Do you know Jesus Christ? Passport yekupinda kaupenyu kari kuseri kanoti Jesus Christ. And Jesus Christ wacho uyo haatengwe nemari. Jesus Christ uyo haaenderwe kun'anga. Jesus Christ uyo haawanikwe nevanhu vane mazita, vane malabel. Anowanikwa newe neni. I'm just going to end now and say, as we are finishing, maybe uri kuda kuti vauye mauri Jesu vakubatsire kuburitsa bundu ratanga tichitaura nezvaro. Maybe uri kuda kuti vauye Jesu vakubate ruoko because you have got tears and stories that you can't tell anyone. Pane kamwe kaupenyu kekuti unazvo zvinorema zvokuti haugone kuzviudza munhu, hauna angazvinzwisise. Wakapinda nepakaoma pekuti kana kuti udze vanhu so vanofunga kuti uri kuda kuonererwa, but you want to set yourself free. Uri mukeji yaukapinda yekuti you are trapped, you can't come out. You can't tell people because hazvitaurike, but there is one man who can hear you, and that's Jesus Christ. Saka ndoda kuti ndisati ndaenda ndikupawo mukana. Ini ndakaona mukana wokumugamuchira. Ndandiri mubishi, ndandisingaitikewo, asi pandakazosanganawo naye Jesu uyu, ndakaona achindipwanya pwanya. Hasha dzakapwanywa pwanywa, kuda zvese zvenyika kwakapwanywa pwanywa. Nhasi uno I'm a different person because of Jesus Christ. Kana tichitaura usati wanzwa nezvake, unofunga kuti pari kutaurwa nyaya yechinhu chisingaexiste, but wait until you receive him. Kana wamureceiva amauri, hamheno zvazvinoita. So unomunzwa kuti mupenyu, unomunzwa kuti ari mauri, ane paanobata mauri pasati pambobatwa nemumwe munhu. So nhasi ndoda kupiwa mukana wekuti umunzwe Jesu iyeye. Ndoda kuti uti pauri ipapo mumba mako mauri imomo, hauna need yekuti uite zvinoshamisa. Unongosimudza ruoko rwako uchibelieva kuti kutaura kwauri kuita, Jesu wacho ari kukunzwa. Woti, "Jesu Kristu, I give myself to you. Ndapa upenyu hwangu kwamuri, ndaisa matadzo angu kwamuri. Ndiregerereiwo matadzo angu andakaita mukuziva nemukusaziva. Upenyu hwangu ndisina imimi pane kauempty kandiri kunzwa, pane pandiri kunzwa kuti pari kuda kuzadzikiswa nemi. Ndakupai upenyu hwangu, ndiitei mwana wenyu, ndichengetei, ndiporesei, ndiregererei matadzo angu. Ropa renyu Jesu rakadeuka ngaripfuurewo nepandiri, ngarindisuke, ngarindiite chisikwa chitsva. Kubva nhasi, Jesu, mave muchengeti wangu, mave baba vangu, mave Mwari wangu narini narini. Nezita raJesu Kristu ndatenda, amen." Kana wangoita munamato iwoyo neni, your life is changed. Believe, chitobelieva kuti pane zvaakuzoitika. Uchagona kuzviona kuhope, uchagona kuzvinzwa mauri, but pane zvichaitika. Chirega kuchabva warega kuenda kuchechi. Tsvaga chechi inoverenga Bhaibheri kana maonline edu. Ukaya paEvangelist Debra page, tinoita maservices makuseni. Join and continue to pray. Tsvaga Bhaibheri rako, udzidze kuchitanga kuverenga Bhaibheri, wobhabhatidzwa muchechi inobhabhatidzwa nemvura, and let the Holy Spirit take over your life. Uchazondiudza rimwe zuva kuti, "Handikanganwe musi waEvangelist, you changed my life. I discovered Jesus Christ, a life changer, the God who makes a way where there's no way. Ndakanga ndichifunga kuti hapana way out, but he took me out of the bondage yandanga ndiri. He is a deliverer, he is a chain breaker, he is the light out of darkness." Maybe waneta nekunderereka muupenyu hune darkness. He is the light bearer. Saka I'm telling you, Jesus Christ is chipo chisingagone kutaurika. Ndapedza zvangu, maita basa. May the Lord bless you. I love you so much with the love of God. I really love you, ladies. Munondiitira, munondigonera madiaries, munondigonera zvakanyanya. Sisi Meli, maita henyu. Mwari ngavakuchengetei. Let's love one another as we go. You know I always end by saying I love you. Ini ndoda kudiwa, handidi kunyeperai. Ini ndinoda kudiwa because ndogona kuda vamwe. We have to love one another, ladies. Vamwe vedu hauna kana anokudzwa "I love you". Saka let's tell each other kuti I love you, I love you. I love you, Tambu. I love you evermore. I love you, Lucinda. I love you, Mu. I love you, Yvonne. I love you, Maisihle. I love you, Hati. I love you, Memory. I love you, Priscilla. I love you, Eunice. I love you, Eugene. I love you, Manika Privon. I love you, Lucinda. I love you, Heather. I love you, my Mimi. I love you, Sarudzai. I love you, Heather Marway. I love you, Hope Ivory. Ah, Hope, good to see you, my long lost sister. God bless you. I love you, Sihle. I love you, Privon. Ndakuudza kuti I love you, Privon Manyika. I love you, Tembeka. I love you, Maishon. I love you, Sarudzai Patai. I love you, Maposa Wenharo. Eh, Maposa wakamboitwa Wenharo here? I love you though, Maposa Wenharo. I love you, Dudzai Anderson. Ah, iwe Dudzai wakutokwikwidzana naMadam Bosca pazita. I love you, Eva Mombo Nyeya. You are a blessing. I love you, Sinki. I love you. Mazita Rumbi, ndikuona vari kukomenta, ndosaka zviri kundiitira easy, ndikwanisa kungoona vari kukomenta chete. I love you, Rumbi. Pane vamwe vasiri kukomenta avo vari panapa, still I love you. Kune vachazoona isusu tatopedza, I still love you, ladies. Let's love one another. The world has got full of hating and challenging issues, so we have to love one another. I love you, Nokutenda Rutendo Bore. I love you, Cecilia. I love you, Miracle Maive Boys. I love you, Gamu. I love you, Mu. Says Mu says, "It's always a blessing to hear you sharing the word of the Lord. We feel blessed every time. Thank you for the encouragement." Funge katotongoencouragana veduwe. Thank you so much. Hanzi naMaposa, kasimairi netumahatsatsi. Mary Robert, I love you. What time next week? Next week on Tuesday na5 o'clock, na6 o'clock dzenyu dzeikoko. Next week on Tuesday na6 o'clock dzenyu dzeikoko. I love you, T Musa. I love you, Sinky Frost. I love you, Cecilia Ziweta. I love you, everyone. Vanhu vese vamwe handichaona mazita because ndingoona vari kukomenta. And thank you, Sisimeli. May God bless you. We love you so much. Thank you for the opportunity and the platform. Mwari ngavarambe vachikudza platform inei. May the love of God overflow on this platform. No weapon fashioned against this platform shall prosper. May the Lord continue to fill us and to give us our heart desires. Vakadzi vepaplatform ino, Mwari ngavakugonere. Vari kutsvaga dzimba ngadzisimudzwe, vari kutsvaga kuroorwa ngavaroorwe, vari kuda michato ngaiwanike, vari kutsvaga mabhizinesi ngaaite, vari kutsvaga mabasa, let the light of God shine upon you. Mwari ngavave nemi mose. Thank you, Miracle. Thank you, Eva More. Thank you, Maisihle. God bless you. More favor, more grace. Let's meet paprayer na9:30 dzekuno kuUK kana kuti 11:30 dzekuAfrica kana matenderwa naMwari. God bless you. Ndakumboisa zvangu kasong kekuti timbo kasong akandokada stereki. I know kuti vamwe havadi zvechechi chechi zvavo, asi kune vanoda havo vanonzwa mweya vechida kungotenda Mwari. Kambo kechirungu so, but mashoko acho anondibata. Kanotaura kuti you have been faithful, God, all my life. All my life you have been faithful. Do you know kuti pane dzimwe nguva dzekuti Mwari vaigona kutombokusiya, vombokusiya wega because wakangoita zvaunoda nepfungwa dzako, kana kuti wakazvipinza wega mawakapinda nekungwara kwako, kuchifunga kuti wakangwara? But he has been faithful. Ungadai wakatofa, kufa chaiko kuti b, ungadai wakatourayiwa, asi vakanga vachikuteera zvavo, vachikurwira iwe usingatozvizivi. Saka he has been faithful nekuti uri chisikwa chavo. Vanoti, "How can I forsake the work of my hands? Ndinozorasa sei chisikwa chandakaumba nemaoko angu?" Saka because ndiwe chisikwa chakaumba nemaoko, zvinovarwadza kuti vakusiye. Nyange pavanofanira kukusiya, vanokontinya kungokupa rudo nyange pausingakodzeri. Saka ndoda kuti ndichichiimba, kana uchichema imbochema, kana uchifungisisa imbofungisisa, kana uchidzora ndangariro imbodzidzora, kana uchibuditsa bundu imbobuditsa. Asi inini kanondiitira zvakanaka. Ndekechirungu zvako, asi ingokateerera hako as I go. Ndichakasiyako play kusvika kwokupedzisira, ndozobva. God bless you. I love you, ladies. God bless you.